Teteguru, kutekedza matare enyu vari kumhepo nevari nyika dzimu. Hewo zvanza zvinogezana, zvikomo zvinotambidzana mhute, ose machena, zai harina demo. Teteguru, makatungamira kuchenesa nzira. Hey, makatungamira vari kumhepo kuti muone pwere padzinofamba nepadzinotsika. Haiwa mhondoro dzenzvimbo nemasvikiro enzvimbo kusvika kugombwe renyika. Ndinokumbira ndimi munoona zvatisingaoni. Kubuda kwaro zuva nokuwira kwaro zuva makachenesa nzira. Hey! Teteguru kukumbira gwara nevhumbamiro mukati mehupenyu. Haiwa mosvitsapo kuna musika wanhu Ishe wakasika munhu nechimiro teteguru Ishe unopa mweya wokufema Ishe wakasika zvinokambaira nezvinobhururuka. Hey! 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 Eight. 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 Beni munodakara here peyani madhodha? Beni ndiri mundau peyani. Beni ndagumawo mudunhu renyu rino. Ndeide kurekete gwinyiso remene kamare. Ubeni ndiri kude madhodha akabatiswe mitombo apa veite mhiko apa ndiri mundau Kudatese. Iye ngaatanga ndi ndiyo ruku. Ubeni hatizondi muntu asi chatinozonda indaa. Hatizondi muntu asi chatinozonda indaa. Ndinoreketa yemene ndaa ndiri mundau. Itanga iwewe, iwewe, itanga iwewe. Yekinela panapa iwewe. Itanga iwewe. Oye wekele. Ubeni vese vari kureketa apa ndakavaringira ndeirekete gwinyiso remene. Itaula Muri chokwadi. kuronga peyani kuda kuuraya Imalango anda. Yemwi imimi. Imalango anda. Iziziwa ishajoke igoma ishandu. Iziziwa. Choka iziziwa. Ubeni musape mwana uyu ndaa ngekuti wakataka akuru enyu ngendaa yekuti makamuisire ngozi kune hanzvadzi yake taita ake mochobeke ngozi ngozi yoyo chobatwa ochotakana bambo enyu imotaura ingozi yacho wawo. Ngozi ngozi yacho. So chiremba akauya pamhatso penyupo yemwe vanarume mukaurairwe jongwe murikaiswa pamuriro rakadini kotaka uyu chii chiri kuita kuti chitake kwenyu ndiri mundau yeni ndinoreketa gwinyiso remene Soonawo chiremba paakaguma ubeni sabhuku uri kuri ngauye pano ndiri kureketa madhodha ndeirekete gwinyiso remene Ndinobonga dhodha. Chiremba paakaguma mudunhu renyuro wakaitenyi? Hapana jongwe, hapana here hoko dzikaiswa vanhu haana kugezeswa nyara here? Nyara kugeza, wese wakageza. Vakagezwa nyara zvichizi zvichabude kwani? Zvichabuda mudzimba dzenyu. So zvoobudirwa weende kune uyu chinyi? Hatizivi kuti zvichii. Voite zvekurangana kurangana vari mumhatso mwawo. Eh, pamusoro yesekuru. Eh, inini kuuya kwandaita nenyaya kuno kwamambo inyaya yatondikurira. Saka kana muchikwanisa kuivhura kuti ipenenguketi ibude ijeke nekuti nyika yangu inini yarema nzvimbo yangu kuti kutsakatika kwemwana uyu kare mazita evakomana awo aindobuda kubva kare midzimu vanhu vabudirwa ne nemwana ari kutaurwa usadoto wabudirwa vanhu vakasiyana siyana Mumuzi maomo mune ngozi ngani? Chiremba haana kureketa here? Zvakataura. Eiti mumuzi muno mune ngozi dzinode kuripwa. Asi vonawo ngei vasingadi kuise soro pamwe? Kubeni yeni handidhani kuronza. Aiwa. Amusogadzirisa here ngozi muri pamwe imimi? Musoro Hamuna kubatanidzwa here kuti mugadzire? Iye ndiye aramba. Uyu ndiye asina kuuya pano. Ndinokumbira runyararo. Hamuna kubatanidzwa here kuti mugadzire ngozi muri pamwe? Wakabatanidzwa kuti wagadzire ngozi wari pamwe. Endai pamberi. So chinyi chavari kuregedza kunasire ngozi mumuzi mwawo? Yakabuda ichitaura wari kugadzirisa watori nemadheta wari kupanana ekuronga zvakadiwa ende wakataurirwa futi zviri kudiwa zvacho. So yemi chiremba wangu hai yeni ndiri mundau dangwani makaringira peyani mwana uyu endai kwese Sena Chipungabhera kuri haana ngazi munyara uyu. Right. Muri right sekuru. Pane nhau yandida kutanga kubvunza. Mungakwanisa here kumbotibatirawo dare racho kuti chii chakaitika kubva kutanga kwenyaya kusvika pari nhasi dzinza racho iri rinzwe uye kuti ishuwa here kuti musha mavo makafiwa uye vanhu vabudirwa nenyaya iyi wangani uye wakatanga papi kusvika wekupedzisira ari nhasi ndiani kutanga kwenyaya kuti watange kutokonyana zvakatangira papi sekuru ndinobonga ndiri kuringira pano usiri pano wakaenda ari mupi asi ndiri kumona uri mujera Handisonzwa nditurikirewo shona yakundinetsa. Hanzi ndiri kutarisa pane aka aifanirwa kunge ari panapa asi ndiri ndichitarisa munhu iyeye ari mujeri haapo ba panapa. Mubvunzo wangu uri kuti sekuru Kubatsira. Andisiri sekuru peyani. Ndiri muchembere. Alright muchembere. Mubvunzo wangu inini uri kuti pakatangira nyaya chaipo ndofunga dzinza ndopandiri kuda kuti dzinza rese rizotange kubudirwa handizvoba pane chinenge chatanga chakatanga chacho ndechipi kuitira kuti tizopinde muhoyi hoyi yese iyi toona kuti pandakafambawo kana kuti patakafambawo ndipo here pamafamba nekuti imimi pandaona patangira dare renyu mangoenda kutangira pajongwe ndopamatangira jongwe rakaitwa zuro zuro iri jongwe harina 45 days ba if im not mistake nhasi zuva ngerechingani kwaitwa mhiko yejongwe rechi 4 handiti asi vanhu vabudirwa mumashure nekwakatanga kubudirwa ndinobonga e, hamba ipapo ndoparakaguma kumhatso kwangu yongeripi ndikareketa ndaa purisa rachangamire riri kuri rakaguma kumhatso riine varume vanokwana kuite gumi neumwe. Inini sekuruka zvandandiruda inini ndoda kunzwawo zvatoitawo basa izvozvi ndi ndakachafananawo neawa ndida kutonzwawo mabatiro amakaona imimi kana imimi makaona kuti dzinza iri harina ngozi kana makaona kuti dzinza iri rine ngozi toda kutangira ipapo tibatsire pamwe zviri kubuda ndizvo kana kuti handizvo anoziva ndimi ndida kutangira ipapo indozopindawo ndiripo ndinobonga musharuka ehe kuguma kwakauyapo nepurisa rachangamire vaiguma vechiuya kumhatso veireketa kuti tine ndaa yemwana wakatamika mwanawo zvaakatamika ndikaaronzera ndikati mwanawo waibve kuchikora Akati hongu. Ndikati mwanawo anga adzingwe kuchikora. Akati hongu. Ndikati asi nyaya iri apa ngeyekuti kune vamwe vari kuisira nemugare n'anga kuti vamwe vabatwe vamwe vasabatwa. Ndikareketa purisa ndikarireketera ndikati uyu uripi uyu akauya nenyara dzake ndikafemba nyara nenyara ndikati uyu aponi Endai kwese. Ndinobonga kuti purisa rakasimuka pamuzi pemuzukuru wangu vakaenda kumweni vakaronzerwazve zvandaronza. Alright sekuru. Inini eh, tawirirana ta kuti kune mwana aka akashaikwa kana kuti akafa arobva kuchikoro tiri kuwirirana nekuti nhau yadenha dzinza rese patangira kusimuka pwititi yese inhau yemwana handizvoba so panhau yemwana imimi muchirova matare enyu chinonzi dzinza rudzi zvawakadaisawo wese hwani wawo akauraya munhu ndinotarisa kuti wese wasvipa nhai tozochipatsanura tozo kuti aita ndinhingi asi kana zvichiteera ropa munhu wese anenge asvipa ndinonyepa here ndinobonga dzinza iri rine mhosva here pamwana kana kuti mwana awa hapana akabata ba wakatouraya wakatamika pano akafa akatamika ekufa akashaika akafa ndinobonga eh. ndiye akauraya hanzi akauraya ndiye akashaika wakambouraya wari wangani mudzinza 1 wanga wari wangani ndinobonga ndirekete mwana wakatakwa chigayo ngechani ah, ah. Ah, ndinoda kutanga nekuenda nedaro hatidi kuende mberi chigayo ngechani handichazivi kuti muridzi wechigayo ndiani chigayo ngechani ngaadaire Hanzi ndiani muridzi wechigayo? Ngopindurai badzi zvekuti ndinhingi. So yeni hayi kana ndareketa kuti kwai handichaitongo kana hakata ndeireketa pano ndikati he handiiti he dangwani zvekuridzirwe kosho pano ndinosvika sekukumbirira kwaita muzukuru kuti yeni ndigume yeni ndoguma Sekuru. Saka yeni ndiri kureketa kuti chiremba amuzi kushaisha asi yemi chiremba Makanga meiti uyu ndiye unayo ngazi munyara, asi yemi mukati chiremba wese uchasamba pano zvichabuda mumuzi make. Ndeireketa pano, amuna kupikisana here chiremba naye mukomana uyu? Akati kana ikabuda mumuzi mwangu movhayo ndinokupasai. Ndakanzwa uchitaurawo kudaro. Inini hangu ndaandisi ndaandisiri mupenyu asi ndakanzwa uchitaura kudaro. Hino zvayabudira chiremba mapedze kuite mhikodzo yabudira mwani. Regai ndikupindurei. Ndabonga. Maita basa sekuru. Andisi mbuya. Vanhu ava havana kupihwa mazuva kuti mupendero wenyaya date 5 kusvika musi wa 2 nyaya inofanira kunge yagumira apa. Ndiri kuona kuti imimi ndipo pamakutora kuita musoro wenyaya kuti sezvo takageza maoko e, zvabva zvaenda kobuda mudzimba dzevamwe. Nhai hapasipo pane nyaya kwete. Ngozi iyi haina kutanga kubuda nhasi. Ngozi iyi haina kutanga kubuda nhasi. Sorry. Nganditsanangudze. Ngozi haina kutanga kubuda nhasi. Ndikataura nhamba yevanhu vabudirwa kana ndisiri mistake pamwe wakusvika ku 13 to 14 wachibudirwa wamwe wakatofa nenyaya iyi wari pasi ma, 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 ma 18 20 years 14 years kusvika yane kuwatorwa nyaya iyi nai haina kutanga nhasi kubuda nyaya zvamunoita sekuti pawageza mhiko yejongwe ndipo pabuda nyaya kwete Asi chiremba pamakagumepo mode kunasira imi. Mirai nditsanangudze. Mandibvunza kuti yabudira mumusha maani. Ngozi iri kubuda mumusha ndomira. Ubeni ndoronza ndomira. Ndichanzwiswa. Mandipa mubvunzo kuti izvozvi zviri kubuda mumusha maani. Saka ndati ndikupindurei mubvunzo wenyu kuti ngozi haina kubuda muimba hwaniba. Nofunga pamwe dzimba dzabudwa handizivi pamwe ndiwo angazive nhamba yekuti uyo ndeyekwanhingi ndeyekwanhingi asi dzimba dzabudwa kana ndisiri mistake pamwe dzinogona kusvika dzadzimba ngani dzangani dzimba dzawanda ichibuda umu ichibuda umu ichibuda umu ichibuda umu ichibuda pawanoita nharo handiti ka achinzi uyu ari kubudirwa uyu handizvoba inochinja yobuda mune imwe imba handizvoba wobva wati aiwa ari kubudirwa handizvoba nharo dzakakika so wobva ti pamuroora achangobva kupinda mumusha wobva yarowa yobuda konzi uhu handizvoba yobva yati kumwana ari kuenda kuchikoro obudirwa kamani kusvikira pari nhasi kubudirwa nemwana usina kukurira mumusha ari kumarondera Kupinda kwandaita mumusha ndiri kunzwa muri kuti ini ndakapinda mumusha mawo. Handina kupinda mumusha mawo inini. Nyararai. Teererai. Ah ah. Ndakati wakapinda kwani? Ndadai handina kudaidza sabhuku here pano? Handina kudaidza sabhuku here? Changamire. Alright. Alright, tiite sechiremba. Alright, ndapanzwa. Inini mubvunzo wangu chiremba. Handisi kuramba zvamuri kutaura. Hatisati tati zvinobuda ngazvibude, aa tati ngazvimire zvese. Inini pane nyaya yangu, dzinza iri kana kuti vanhu ava vane mhosva here kumwana? Mwana wakauraiwa newemumhatso mwavo. Right, wanga wari wangani? Wanga wari mudhiri iri wakanga wari wangani? Ndiri kuona ashanu. 5 ka? Right. Pa 5 wamuri kupiwa chiremba. 5 vanhu vese ava wanga wari wemudzinza iri here kana kuti mamuine newatorwa? Tiri right, tiri kuwirirana ipapo. Pa 5 wamuri kupiwa mumatare wemudzinza irori iri remwana iri wanga wari wangani? Iyo. Ndiri kuona atatu. Three ka? Pamusoroi, pamusoroi ndaakukubatai changamire wakumbosumuka tinokumbira kuti tikwidze maoko yecho. Tobva tapedza dare redu asi renyu iri riri kuenderera mberi. Tokwidzazve maoko pamusoroi. Zvakanakai. Right. Pamusoro ichiremba. Handiti wedzinza muri kuzvinzwawo. Hanzi werudzi rwenyu wakapinda mudhiri rekuuraya mwana wanga wari wangani? Ndo ayo tichasvika zve. Inini pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Aiwa. Inini asharukwa mbuya Ndinobonga. Mbuya, chandinofarira munyika yeZimbabwe, inini ndinoshuwa kuti nyika ngaipone uye vanhu ngavapone. Chatinotsvaga pasi pezuva ngechekuti vanhu vaita zvakanaka here chete, ndoshuwiro yangu. Pane nyaya yangu taita vanhu 5 handiti ka pa 5 3 vamataura ndevemudzinza ripi iri rine mwana aita sei atsakatika iri handirambi ndinobvuma kupiwawo kwedu tese tinogona tikatarisa gomo umwe anorionawo riri hombe umwe diki amwe anoona ari two asi tese totarisa gomo haizi mhosva pawatatu wamaona mukati memusha umu matare enyu akakupaiwo upi neupi wakapinde munyaya iyi ndinobonga wakatamika one akafa ndinobonga akafa wacho ndeupi manje apa because pafa vanhu vakati wandei wamwe wanga wari kubudirwa newamwe wanga wagara wari kufawo saka mapirwo maitawo kumatare enyu imimi imba yatingati yakauraya kamwana aka kana kuti munhu akauraya kamwana kuna ana johni wana tendai wana peter wanaani wamakanhongawo mudare imimi makaone ani naani pamwe wapenyu kana kuti wamwe wakafa mheni Muti wetse walipo. Chiremba ndeireketa wakatamika wakanga aripo uri mujera wakanga aripo einyepa hake kuti ndakazondoona anhu eiti nezvibani n'ai n'ai nezvibani n'ai n'ai nezvibani n'ai n'ai wakanga aripo muri kuzwa zvandiri kuronza eh, mati akafa one anga aripo ndabonga vatati ari kujeri akanga aripo ndabonga ehe ambai wechitatu nemugaisi ehe wakanga aripo akanga aripo ndabonga wawangani apa kubeni newaiti ndakazwa chakati choko choko mumagwasha ndabonga arongomuna ehe pane wamati akanzwa chakati choko choko mumagosho asi murangano ah, akanga uyu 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 akanga aripowo padhiri here kana kuti uyu akazoona wakaringira Alright. Tiri kuhamba. Alright. Zvakanaka. Saka inini mubvunzo wangu sekuru. Saka vanhu 3 wese wedzinza wani ava. Ko uyo ari mujeri unorwara nepfungwa here uyu? Uri upenga here maonero enyu emudare? Imimi. Ndeireketa ndakabate forya panyara chiremba. Makaretu ake. Yena andibvi muno inini, ndobve kanyi. Makaretu ake wakambotaya. Hanzi wakambopenga. Right, eh. Makaretu. Akare kare. Yeni ndobve kanyi kwaChibuwe. Andibvi mushango rino. Alright. Wechishanu waaende kode kope zvirozvo kuti aite mabhizi zvitoro. Wechi 5. Eh, tapane 5 apa. Eh. Ndareketa ndati ashanu. Semaonero amaita mudare. Wesitoro akanga akapiwa zvinhu uyu ndeupi uyu manje apa nekuti yetse ihonde vhari igenga repahonde iri. Ndinokonga chiremba. Uripi murume unochengete mabvudzi? Tichamuziva manje. Vanhu vese vane bvudzi manje hatichazivi kuti ngeunganyiba manje. Unochengete mabvudzi? Une chitoro unochengete bvudzi. Ane chitoro anochengeta. Wandiri kuringira pano. Eh, anonzi ani? Eiti umweni munhu wakamboda kusvike pamhatso pangu muchitoro. Einditi kwai ndini tsika mutanda. Kukauya anhu kanyi kwangu pachitoro eitonga ari kubudirwa. Uri kuri? Kune wakaenda echiti waari kubudirwa kanyi kwakeyo kune munhu une mabvudzi akamutaka akamuvhara pama. Kune vanhu vari kubudirwa awa akaenda kune munhu ane mabvudzi ndizvo. Ndinobonga. Achibva anerwa mbama. Ndinobonga. Ndiye. Ndepamasitoro apa here kana kuti une bhizimusi eh, mati ane bhizimusi munhu wacho orit ndepamasitoro munhuwo maningi unotozikana ngekugura kuite chimatsanga mudunhu rino eituma vanhu orit eituma vanhu chiremba. Alright. Muri kukwanisa kupihwawo zita rake here munhu yuyu kuitira kuti tizive nekuti tinofungira wakawanda kwawa kuhondeka basa rekubvura kuuraya vanhu iri ibhizinesi wangoita fanika uri kuendesa ng'ombe kubhucha magandangaya tikudhira nemagandanga hatityi kuvaudza baisu ende mabhinya ende wanguvhuya ishuwa Kureketa mwamuna unozi Pamuzi uri kuri? Anonzani? Teererai mese. Anonzani? Pamuzi uri kuri? Pamuzi. Pamuzi. Imi kune anonzi Pamuzi here kwa? Handina kumboringira vhidhiyo ndati ini ndobve kure. Chimbomirai. Zvingiringiri zvenyu izvi. Sabhuku. Imimi mubhuku menyu mune anonzi Pamuzi rautaurwa. Ah, Pamuzi handimuziva. Tinobonga. Haumuzivi. Hakuna Pamuzi. Une chitoro. Hakuna anonzi Pamuzi. Ndinobonga. Waiti kwai munhu wakasiye machaja muchitoro changu ndiyani? Ndakaonawo mumavhidhiyo. Asi asi Pamuzi. Ndinobonga. Ndinobonga. Chiremba. Handiti muripo. Chidzibudisai dzireketa. Yena handikandi shoro. kana tongo. Alright. Handitarisi gona. Alright. Kana dende. Mbuya, ndisati ndasvika ipapa apo ba. Apo tichasvika hedu apo. Zvino imimi sematare enyu sekuru. Zviri kufamba sei kuti midzimu iri kubuda mumusha mawo kubva pane wakaenda newakafa toti ari kujeri handiti ka ari kujeri wotaura kuti ndaandina nhingi nanhingi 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 handizvoba nhasi mudzimu bva wabudawo oti papa nanhingi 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 ndizvoka imimi bva mauyawo sekuru pane wari kutaurwawo pane 1 2 3 hameno kunge 4 here wamapika wari munyaya dziri kupindana ndizvo ka saka tikurasana pavia pane wamukunhongawo tine 1 2 3 4 wakataurwawo futi neupi neuyo ari kujeri ndizvo here vabereki pane 3 wamuri kutaurawo ari wakataurawo futi 3 iwawo wari mupipeline wari munzira sekuru imwe chete yacho iyoyo handizvoba patsanangudzo dzamatitaurira panapa sekuru mbuya sorry mbuya patsanangudzo dzamataura ka mangobvisa anofunga munhu wani chete munyaya handizvoba idzi dzimwe dzese dzamutaura idzi tikuwirirana apa asi zvakataurwa neari ari kujeri akasungwa ndizvoka imimi zvamataura ndizvoka imimi tangosiyana pa panumber one chete giya pamunhu one chete ari kutaurwa asina, asina kupinda papamatare enyu pane umwe here asina kupinda papamatare enyu pakutaura kwamaita nekuti ndikateerera mashoko e, akasungwa kujeri ndizvoka ane mazita akataura asina kutumwa nemunhu auzvitaurira mheno iwo aichichinja uchinzi aurwara pfungwa kana taudini ndiwo autaura kudaro hamheno ikoko ndiwo Kubeni chiremba yesu atisiri ana chiremba epfungwa handiti yemi ndimi muri kureketa kuti kwazi nqongo dzake dzotaya uri kujeri yeni ndikati wakambotaya karetu. Handizvopi? Hino zviri kubve kujera mwamuripo here chiremba? Ayi ndandisiripo. Yeni ndandiripo here? Aiwa, ndatonzwawo imimi kuti akamborwara pfungwa. Ini ndandisiripo ba. Tichatomirirawo madhokota kuti pena achataura zvekuti ari kurwara here kana kuti ari kudii. Ndofunga ngati tipinde mumweya tibatsire mhuri. Ndinotenda mudhara. Eh, tese ti ndiro mapesana mbichana but ndiri kuona nga muri kufambidzana. Ehe. Ngati ngatichipinde tese mumweya mhuri ibatsire. Ndinotenda mudhara. Handisi handisi kuramba ba. Ndandichida kumboti nditange ndapedza na nambuya pauri kutaura nepandataurawo kuti ano nofunga pa one chete pa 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 pasina ku pas, pa, Pasina pa, kuwirirana. patisina kuwirirana Eh. pamurume one uyu akagarapo Alright. Alright. Mbuya muchitarisawo imimi mudare renyu mwana ari kumuka uyu kukana uyu ari kumuka ega here kana kuti akamutswa mwana uyu sorry nekukubvunzai kudai nekuti panogona kunge paine zvimwe zvinhu zvinenge zvakuitika Ubeni chiremba ngozi haingwarwi. Mutombo wengozi kudini? Kuiripa peyani. Kana kwedu kanyi ngozi haingwarwi asi ngozi inoripwa. Tinotenda. Saka imimi semabatire makaitawo dare nemaonero amaita dare, gwara ramungapewo sachiremba, ini ndozoti ndopindawo, ramungapewo dzinza iri kuti rimire zvakanaka, munodawo mungaripewo gwara ripi pachimiro chiripo? Chiremba, svikiro nen'anga zviro zvisina kutodzana. Svikiro rinobuda roreketa. Kana rareketa rope gwanza, vanobudise mapumha ngozi vopumha ngozi. Alright. Asi kupera kwazvo vanofanira kuripa. Mutombo wacho hai kuise misoro pamwe wotungana semakwai woripa. Alright. Inini ndine mubvunzo. Chiremba. Katika tingapedze ndaa, ndingapedze mukuwo. Kwasvipa. Konayo kunoku vamweni wotonzvingitira nzvingitira vamweni. Kwosvipa. Alright, pamusoro iyi. Ah, tazvinzwa mbuya. Ndinobonga. Ndanzwa. Ndinobonga. Ameno inini ndabvunzawo pangu. Imimi wedzinza racho kana paine ane mubvunzo inini ndisati ndapindawo ba. Ane mubvunzo kudare riri kutaurwa nezvataurwa. Manzwire ndaita Shona kana ndisina kukanganisa kwanzi imimi wedzinza renyu mune vanhu 3 wakapinda pakuuraya mwana. Ndizvo ka? Pavanhu 3 Kwai kune munhu wesitoro ane mabvudzi munhu ataurwa apa kwai ndi kwai pams ndozita ramanzwa sabhuku ndizvo kana marekodha ari ndirekodhawo kwai pams kwai anogara ane mabvudzi hameno zvambotaurwa kwanzi kwakamboendwa akanera mbama aizvo handichazvizivoba ndezvenyu imimi pagiraundi handizvoba ndokunzwa kwandaita handizvoba saka kwai uyu ari kupumwa nemidzimu uyu kwai haamoba munyaya ndizvo chiremba ubeni ngozi ikabuda kuti kara kara yoti dzii ingauya here pamuzi pemunhu yeti ndopise mhatso Chimbo mabvunza zvakanaka sekuru. Mukatotadza kuwirirana nayo ka inoita zvese zvese. Imimiwo mbuya, imimi mukatotadza Ngozi ikatukwa uzibva pano mm. ende kanyi kwako mm. yakati kara kara pamunhu mm. pamuzi wemunhu mm. inoenda here? Handizozivi kuti vanenge vataurirana sei uyezve zvinoenda nekuti paumba pairi kuenda pacho panei pakambomira sei. Saka chiremba yemi pamakaonawo pamhatso pauyu makaonawo paine mutombo here? Handina kumbobvira ndaita matare naye uyu asi tapinda mudare Asi ndinobonga kuti mumupinzire mumuone kuti une mutombo here dangwani pachitoro dangwani pamhatso pakepo pamuzi. Alright, zvakanaka. Matare tinoita hapamborina chinonetsaba. Asi kutaura chokwadi chandinoda kuti ndikuudzei sekuru, panhau dzekufamba kana kuti nhau dzekubatirana mishonga hapana akachenaba. Ini ndoda kukuudzai chokwadi. Muzi mwawo mwese. Ehe. Asi chandinoku patinobatsirana kana kuti pandinoda kuti ndikurukure panhau yemwana hondo yaapo hangu panhau yemwana chaita kuti tisangane tese ihondo yemwana. Ndabonga. Ehe. Kana imimi kuti muzoiziwe pamwe akatanga kuiziva chaiye chaiye hamuna kuziva kuti ndiani ba akatanga kuiziva ichine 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 one day rekugombeka mwana ndosaka ndabvunza paya kuti akamutsa mwana uyo akamutswa here kana kuti haana kumutswa Ndipo pandabvunza hangu paya vatati a regai ndikubatsirei. Pamusoro ana chiremba. Eh, pamusoro mbuya. Pamusoro chiremba. Ndinodaira kuti tazwa zvemuri kutaura chiremba naVaMukotsanjera. Ndaikumbira kuti zvichiite basa. Tiende koguma vanhu varekere kushupika. Chiitai basa murekere kuchidhonzerana zvomwoita ngari dzenyu aya hazvichabongeki. Eh, chitaurai kuti vana awa wabude wakuenda pakati wakauraya watatu werudzi rumwe wakadai wakadai zvobude pachena. Ndabonga. Eh, wamukotsanjera mochipinde mubasa tamirire basa. Ah, zvakanaka. Eh. Ah, ndatipani. Tamirire basa. wangu maoko. Ya pamusoro yevabereki. Eh, tombokumbira kuti dzive matare kuti tione kumutsana. Handizvo? Tione kuenda mberi. Chikwidzai maoko edzinza renyu imimi tipinde. Wapotsa muroyi. Yatsa! Hey! Ai! Hey, hey! Yo, yo. Chipaseniwo nguo dzangu Tony. Vakananga vakomana mirani ndiite mbodzi nambodzi ndivhurire ngozi dzacho dzese. Ah, madoka tani madoka tani kadoka penombo imwe apo nchito iri tani aha torerani wakomana Ndavhura zvangu dare padoko ndorangana imwe magora nyika yese izive kufamba kudaita nyaya kusvika pachinyamunhu ndizvo Kamani dzanu. Imwemo masvikiro chimbonyararani kuti zii da kuti rimwe narimwe robuda handizvo chikonzero charinobudira pamuntu rodzvitaurira. Ngozi haitulikirwi handizvo handikutulikiri nepano ntsine ndafa tai agora adafa anobuda paanoda ndizvo pirigado. Pamusoro niona samabhuku changamire ndizvo pamusoro ni makurukota nyika yense yamambo Mutasa ndizvo chidatanga kuitika kugombeka kwa mwana kana kuti kachiya soine pano noranga chibarwe tiri kubvanana nkabe tiri kubvanana walipo enango nkhabe kubvambo dzva ndiri kulanga tai tiri kubvanana dzinza ramunoona dakara apa iri mense muna machetu chetu imwepo wakagomba mwana wasiku mwa, mwana mudiki achibva kuchikora mwana mudiki achibuda kuchikora abuda kunyumba mwana oenda kuchikora ndizvo poita nhau dzamutauro yanjekete yamari yachikoro ndizvo mwana aenda kuchikora ndizvo akubuda kuchikora mwana achidzoka ndizvo akubwereseri achibwera ndipo adabwereseri achiyasvika achiyapinda munango inango nyumba apinda muinango nyumba wopasiwa dzakupasiwa zvikhalina zvinodhaka ndizvo adyiswa ntsima na nkhowe ya bzinodhaka ndicho apasiwa mwana mwana ndokufereseri wakaita bzo wakaita wakaita bzo wakaita ndidziuti wakhaliwa ngasi ndidzo ndikuvhiringwa so wa dzinza richitsvaka muntu nana sabhuku nenyika yense yamambo Mutasa itsvaka muntu mwana anga asiri kuoneka kuti ari papi. Sabhuku wadapinda mudzinza tasvika ife tikuda kutsvakawo mwana watu tiri kugomba mwana mumusha matu muri kuzvibva nekuwadziwa nekuwatani neiwo kundidziwa nkabe mazvibva wadasvika nitendesa ngozi yamary adauraiwa navanhu 32 nguva yehondo tagomba mwana wechikoro haasi kuoneka pakuti ari papi ari tapalapata gomo rense mwana hatisi kumuita sei hatisi kumuona saka dzomabwera muda kuti tiite sei kwafida kuona mwana wedu nemhondi yabata mwana wedu ndichinera ngakata so ndakaudza kuti mwana wenyu hapasisina mwana wenyu aita sei afa mukadzoka murubatiwa maoko toita senyi chitigadzirai kuti tione mutumbi wedu muri kuzvibva ndikunyepera bambo vagadzirwa hakuna kuita mazuva matatu wadaverengwa minwe mitatu posi piri wechitatu kubva aoneka mwana paipfura nevanhu wense vanhu vachitsvaka mbarara mbarara kona mwana adasungirika ipapo panjira asi zvichiitika izvi zvarangwa izvi wakamudzusa usiku achimudzusa kuti waikuenda kiyaita senyi kiyamusungirira pana muntu adabuda panze mukadzi adabuda achiona kuti awa vanhu vakatakura munhu awa akadzoka munyumba macho akaudza kuti baba remwana umupa chinhu chandaona chinatakuriwa padzvina kumira mushe apo vaita chii nanyamutsi mukadzi iye kubva atutisiwa kubva arambwa mukati memusha vabvi kutsanga uko go nenyaya ipi yakufumura chokwadi akutyirira upenyu hwake kuti ine pano ndataurira murume wangu asi wanondiuraya awa hapana anga atadziwa kuti ndinhingi nanhingi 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 hapana deposi mwana aonekwa wadasuma mwana aita sei ngaamutswe sadoki akaenda nembanda mukanwa nepanapa kana ukaita sei haivhari pechu pechu kusvika chokwadi chabuda pa ndochitsidzirano chakataura dzinza iri kuti tida kuziva munhu munhu nemunhu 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 wese ane boko rakabata mwana wedu hatisati tapedza hamusati mataura chokwadi hapana kuita madzuva anokwana marongomuna mukuzvibva bambo marongomuna haana kukwana kubva chaputika. Vachatanga kutaura chokwadi. Panga pana nhingi nanhingi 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 anonzi mabvibvibvi. Wari wega basi. Tikati nyararani. Imwemwe mirirani padhoo penyu. Wachauya wega netsoka yawo, mwendo yawo kuya kuyasvika panyumba pani. Waitaura nyaya yawani? Chokwadi wakazoenda wakataura wega nenyaya yawo mushure mekunge Sadog Sadog akubuda pavanhu 3 4 muimba 1. Iyi hondo yengozi inotanga nhasi. Chokwadi ndipo chakazobuda panyi pachena. Chabuda chokwadi pachena, wakada koripa zvechitsotsi. Muri bwino mchembere. Obrigado. Acheneswa ndimbuya akachenura kubvapo toda kuonazve toda kuti vari kubudirira kuti chinzwe kuti mwana uyu Zvakanaka muka naurombo ndazvibva gogo zvamuri kuda. Nhoroondo yacho yense imimi munoiziwa here? Ndida kutsanangudzira imimi kuti muzozive uye kopinda mudare. Pane agora pane mumwe manga mamanga musiri kudziwa kuti apa pakaitwa sei pakaitwa sei pakaitwa sei. Saka ndiri kutsanangudza mafambiro nemaonero nematangiro yakaita kusvika kuti izosvike pakuti yakubuda pa 141 hopo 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 hopo. Ndida kusvika ipapo. Hameno pamwe so mukanditiwe jamba uende kondibatirapo toita sei ndiwa mambo ndorega kutaura nhoroondo yacho tizive nhoroondo yabva kune avo nemaonero enyu eava tochizoenda yadu kunhoroondo hazvina dambudziko mambo Inini handidi kusvibidza wanhu. Inini handiiti zveku zveku zvekuvhotera munhu kana kuti kumbumbutidza kana kuti kumanikidzira. Muri kuzvibva wabambo? Wanhu wakasvipa. Nyaya wanoidziwa. Muri kunyasa kunzwa? Bhinya! Moyo wemabhinya. Munhu anodzvipira kucheka munhu kutanha achi wachikwanhura 1 1 1 1. Baba. Moyo wacho wakaita kunge dombo. Handidi kukuhwandai ba kana mungandibvunze makurukota bhinya kana rakuda rakuda bhinya ibhinya. Muri kunzwa here mambo? Inini cha ndakavaudza kubva musi wekutanga kuti makasvipa wese wari kunongwa munyaya iyi makasvipa mune chekuita. Sadoki akafari mwana mudiki. Gesheveni. Ah, hapengi bakutanga kukusarudza kubva pa 1 kusvika ku 20 Alright. Kana iwo vachipupura kuti kwete sekutaura kwawakaita wanoranga kuti takapika mhiko handizvoba mudzimu wakabuda wachida kunetsana tikati a musanetsaneba handizvoba da kuti kana uri sato shuwa shuwa handizvoba unofanira kubuda mudzinza komani tinyatse kuona kuti ndiwe here uri kunetsa mudzinza kana wari 4 5 imba 1 Sadok achibuda anotaura kuti chiri kuita kuti nditadze kubuda kunze ndechekuti hama dzangu ndidzo dzakandipereka kunze ndakauyawo nehama ndobuda kunze saka imimi muri kundimutsa kuti ndiende kunorova kupi kunze uko kunze handisi kusvika nemhaka yekuti mhosva vanhu vakandibata ndewe muchii ndewe mumba ihama dzangu Saka inini inini chiremba ndodii zvekuti ndibaba munini ndimukoma munin'ina ndeyekwapi maikuru harisi basa rangu iro. Chandinoziwa kana munhu yaparwa yamusha menyu yamo musha menyu ndosaka richinzi dzinza kana aita munyama wekuti iye ari kutsikitsirwa nhasi anondibvunza mubvunzo kuti sei isina kubuda kumba kwangu pana makageza ndakakupa mazuva aiwa ndikubvunza yakabuda ka kuna vari izvizvi vari i3 wakabuda ka Wapi? Wa iwo ari apa. One iyeyu wamakatasana naye. Uyu ndiani wako? Uyu mwana wamukoma. Payakatanga kusobuda mumusha makati ngaiuye kumba kwedu. Chiremba pamusoro. Makati imimi makatipikisa. Aiwa kani. Nditaure munotaura makanyarara mandai ndakanyarara. Makati mhiko yedzandiri kupikisa iwawo vanhu vepamurangaradza dzandiri kupikisa panapa idzi. Umwe naumwe ane mhuri yake zviri kobuda kana unenge ane zvakabata zviri kobuda mumba make nemhuri yake. Handizvo zvakataura sabhuku wamusipere. Wakapiwa mazuva mangani? Aiwa zve musati mazuva bazvi. Tirikubvunza kuti awa wazobudirwa kumba kwawo hakuya kumba kwangu ari kuya kotsvakei. Musati mazuva apa. Ndirikubvunza imimi. Handisi mwana wako. Ani? Handisi mwana wako here? Uya simuka. Ndati handisi mwana wako here? Uya kuno. Ndati handisi mwana wako here? Kumene hapana chiri kuburwa apa. Yeni mese hapana chiri kuburwa apa. Kumene magumba ese ari kureketerana apa. Magumba aya. Magumba aya. Vari kugara matare mumuzi mavo veide kuitire mwana uyu. Veireketa. Zvese tiri kuzviziva zvese izvi zvamuri kutiitira izvi. Ah. Mukaita zvehondo ka andioni paine zvinofamba. Musaite zvehondo. Itai nyaya senyaya. Kana paine une nyaya ka abatwe nenyaya yake. Pamusoroi. Musaite zviro zvehondo. Pamusoroi. Tode kumurowa nemapondo. Pamusoroi. Pamusoroi. Handiti munondipa nguva here? Kana ndakumbira nguva kandipei nguva yangu. Ehe. Chimiro chimbomira izve. Daunyararidza buwa nekudzora wanhu zvauri kuita. Ah. Nyararai tinouzwa chiremba kuti atotaura wapapi. Ndakumbira chiremba kuti toda kupedza. Kuti basa revanawo ripere rekufa kwemwana. Muchembere Eh. maita basa. Kupika kwaita mhiko yakapikwa marimwe zuro. Musatore mhiko iyoyi kuita gwati. Zve handina hamuna kutaurirwa kunzi ichakurwisai kwe 5 days kana 10 days kana 20 days kana kuti 30 minutes kuti undipe mubvunzo wekuti sei zviri kubuda ku, kuhama dzako. Handi mubvunzo wangu ba iwoyoyo. Ndewenyu kumba kwenyu. Handitoziviwo kuti nemhaka yei zviri kubuda muhama dzenyu. Chandinoziva ndechekuti rwendo rwemabhinya akauraya Sadog tine hwani akauya akabvuma akataura ndokuziva kwandiri kuita. Ende nyaya iyi nyangwe itangwe sei ndinoto ndinoto ndinotofanira kuiziva kutanga kusvika kumapeto kwayo. Posi pawanhu wacho akaripa awasati waripa futi handizvoba so rwendo rwacho ruchiri kuenda paruzhinji panapa tinogona kufadzana ukabvunza vana sekuru vari panapa wese ino wakasunga matai nenyika yese inoyi kune wakaenda kukoti wakaramba kuti isu hatina kuuraya munhu ba asi takuzoona waenda kumba kwavanhu svika kuti nhasi ndazobvuma after 55 years waitanga kutaura chokwadi hazvirambirwi ba hatisi kukumbumbunyidza ba kana kuti iwe ndakukumanikidza kwete Inini chiremba handina zvandinokuwengera ba, handina chandinoda ba kwauri futi. Handizvo. Chinotondirwadza mwana wenyu wamakaponda akatanwa tanwa munyika yenyu. Munyika yamambo Mutasa. Ndochokwadi chiri kurwiwa kuti chibude pai pachena. Chete. Saka inini munotadza kuona sei chokwadi? Hapana panatadza kuona chokwadi. Akamira sei? Inini hapana panatadza kuona chokwadi. Handii mati wazi wakasvipa maoko ako. Inini pachangu inini pamusoroi pamusoroi inini hapana pandatadza kuona chokwadi. Iweiwe patakamboita matare uchibvisa mutete wako wakambobvisa mutete here mudare rangu uchigara apa ndichikushopera saka unondibvunza maoko ako iwewe takaonana kupi inini kuti ndibatsire vanhu vekwamuranganwa ana kutanga kubatsira iwewe ehezve imimi chiteerera ndikupindure kuti pauri ndibvunza mubvunzo wekuti makatipikisa mhiko sei makauya inini ndichiita basa rangu makauya inini ndikutoita basa rengozi yekwaduri mushure mekunge zvadii saka sei uri kubvunza inini ani kwakupemba mama ita sei ani nduziye ini ndikwazi ndataita sei ndinozviziva munondibvunza kuti kwakupemba mama ita sei inini chinzwa manje eh. iwe vana kuuya kuita matare newe iwewe eh. ngozi yekumba kwenyu ndiyo yakabuda ikauya kumatare kwangu ndizvo Asi mimi hatito kutaura tesere mukati kwazi iwewe zita rako ruzombotaurwa sei? Ndikati imimi ndiri kutoti muri mimi izvo muri chiremba handina kuti muvheneke muone inini handina mhosva yandinoziva bana handina kuromba handina handina ropa mumaoko mangu saka chitibatsire munditarisire. Makakumbira kuti takuda kuti mutisire mhiko. Ani? Akati ngatichisirwe mhiko. Inini ndakakumbira mhiko kuti mimi muri nditi kwazi iwewe unozviziva ngekuti zita rako riri kutaurwa. Ndikati ini ayo mina nditaure izvi. Akakumbira dzinza rese naimi wakatikumbira kuti tada kuisirwa mhiko eh. yekuti zvinyanduke eh, musha wese ndiani hazvinozi zvinyanduke musha wese makati munhu ane zvaakabata kutu kutu vaiswa kamhiko eh, saka mane ngani ngozi dzabuda izvozvi so pane ngani hausi kuziva baka uri kuenda here kudare newangu chimira nyarara pamusoroi orit pamusoroi imimi kubva chinyararai pamusoroi pamusoroi kubva paiswa mhiko umwe neumwe achibata dare rake pane ngozi ngani dzabuda dairai imimi mese dzinza taurisai dza 3 1 ndeipi right kupemba sadoki imwe yacho wekunyanga yekwanzou pangozi dzese dziri kutaurwa idzi muri kupomerwa here kana kuti muri kunyeperwa here munodziziwa munodziziwa handi dhirama rachiremba bara ari kuburitsa mumba kwenyu muri kubvumirana nadzo kuti dziriko ngozi orit kana muri kubvumirana ngozi dzenyu dziri kubuda muri mega dzichikarara muchitaudzana muri kumba kwani kwenyu chandinoramba ihondo chete inini inini chandiri kuziva nekukutonderai mukati memusha wenyu so ndani nzira ngani mbiri ndine bhechu yandida bhecherwa apa posi ndizvo piri mwana wenyu kuti amuke handizvoba dzangani ndizvoka handisati ndaona watsika tsiko kuti a mabhinya tayaona wanhu tawaona asi pekutanga handikupii mhosva makasvika mukaita sei mukataura ichokwadi icho handizvoba pakawane mhiko yekuti aibudirwa kutanga zvakanzi ari kunyepa muri kundinzwa wadzoka kubva kudare wachingopikisa munhu iyeye ngozi yenyu yakabuda ikataura kuti ho imi muri kupikisa panapa saka zvandakuita ndezvekuti ndakuuraya pahomwe yandakagarira kuti mugutsikane ndomudhadhadha wakupedzai ndikunyepa pamwe pese pari kubuda itaura kutaura kuti inini muda ndinorwe kunze sei ini ndakaurayiwa nehama saka ndiri kudzokera muhama nekuti hama ndodzakanditadzira andiyo nyaya iri kukupedza here ezvinezvi apa mwana mudiki wechikoro iri kutaura kuti pamwana mudiki apa inini ndakafa ndisina kunyorawo iwe haunyori form 4 andizvoba ndichakuvhiringa kusvikira ndazodini ndaripwa chandinoda ndikutaurire dzinza rekwamurangano ndisingapedzi nguva nyaya yemwana wenyu mhuri dzenyu dzirimo munyaya yemwana wenyu handizvoba izvi zvatichiri kuita izvi zvetse zviri kuitwa izvi achiri magurupu asi ichakwana nguva nekuti kana pakaita 3 wari wedzinza renyu muchangobatana muchirongana basi handizvoba uyu Kana ari kuramba munyaya iyo midzimu ichimuti arimo, handei. Usiku hunopera, zuva rinobuda. Asi chandinoda kuti ndikutaurirei nhasi chatingaita nemakwikwi kodaidzwa n'anga 500 handichinjiba. Mhuri yekwaMuranganwa mune mhosva pamwana wani wenyu. iri yakupemba mhosva iripo pana kupemba andizvoba iyo yakabuda kupemba akabuda akataura nemagadzirisiro auda kuitwa gwara rakupemba makapiwa andizvoba Imi muri pamhuri yekwamurangana mune mhosva. Inini ndopandiri kubvunza kuti inini ndine mhosva, ini handina mhosva panyaya iyi. Ndopandiri kuti imimi chitarisei imimi mati munoona. Chinditarisei kuti mimi muri kuti kwazi pamhuri yekwamuranga mune mhosva inini ndisina mhosva ndopandiri kubvunza. Yewe mpwere kubeni nyarara peyani kana zveizi kwai mune ndaa mumusha mwenyu kutaura kuti pabatwe ngozi ngani nhatu. Yekwakupemba iri kuronzwa neimwe indaa iri mukati medziko renyu mumhatso mwenyu inoda kuti iripwe. Mutombo wengozi ndareketa ndikati mutombo wengozi kuripa. Sahwira, tiri kuwirirana. Iwewe kana ukaramba kuti handina kuuraya ba mwana, wanzwa? Uchisimudza maoko kuti handina kuuraya mwana ba. Munin'ina wako akauraya mwana. Muchangoripa imimi basi. Ndinobonga. Te, mira. Mira, ndida kuuya neyo zvakanaka. Ndati iwewe kana ukaramba, kana ukafadza gen'a panapa. Munin'ina wako arimo munyaya. Baba wako arimo munyaya. Azi munyara. Uyo arimo munyaya. Murupe dai muri wamwe wanhu maitsvaga gwara nenzira yekuti tinozvifambisa sei. Pamusoro iwewe pakatanga kubudirwa nyaya wakati ngadziye mumba medu eh. uyu mwana wehama yako uyu akubudirwawo pese paanga ri kubuda ngozi yemwana pese apa yakanga iri kudzimwe dzimba ndikunyepa here rwendo runo urwu yapa mwana wemukoma wako asi hama yako here asi wemba menyu here saka asiyaniswa kuringanidzwa pakubudirwa mumusha ndiani Eho, mira tiite zvido zvako. Chimira tiite zvido zvako. Eho, iwewe uri right. Tinoita zvido zvako zvinofadza. Ah ah zve. Pamusoro sahwira. Nyarara mupwere. Dangwani mukoma ako yewe anobarwa newe kana erimwe dzinza akasvipisa nyara dzavo dzikaite ngazi munyara nemwi mese munofanira kuise soro pamwe kuti muripe ndaa iyi ipere ndiro gwinyiso remene pachindau. Tiri kuwirirana. Mira ndikubvunze mubvunzo. Saka iweiwe izvo kuri kubuda nhasi kuti kune dzimwe hama dzenyu 3 iwewe uri uzviti wakachena eho tiite zvido zvako tati iwewe wakachena handizvoba asi midzimu iyi iri kukunongedza toti wamunyama wako ndezvekumba kwenyu izvo iwe ndio uziwa raki rako iyi ndeyemba menyuka kune umwe wekujoni kwenyuko uri kutaurwa taurwa badzi zviri kundonamana newe toti iwe une munyama handizvoba tati iwe une chinyi aa zve Aiwa taureka imi munoona kenyi musandotaure zvemakuhwa apa makuhwa ayo ari kuramba makuhwa pamusoro ana maiyo nyararai tamu process yekuda kuenda sahwira pamusoro ndinoda kuzama kutaura nhau yemunyama wako iwewe uruzwa ini handifunisi basa newe aa chinyarara ndikuudze pane nyaya yako umba ine ngozi wakabudirwa wese unenyi dzimba idzodzo dzine vana vakabudirwa apa paground totaurira changamire kuti dzimba idzi dziri 5 ndidzo dzine vana vakabudirwa ngemwana nakupemba nani nasado asi pana sadoki 1 kupemba 2 ne nzou 3 tane 3 mamudariro changamire omupa zvekuita nepekuitira mazvizwa here muruzwa baba imi musatinonose vangoti munotiwa mombe nhatu joni tinosvika hatimbosweri tiri kuti muri joni ba kana manzi machena ndimbuya but mutemo haupotsi muri wedzinza rekuti awa wakauraya pandandibvunzira munoziva kuti ndepapi eh. inini ndikaenda rekozi ndoda ko ndauya nhasi kuti gogo ndakoripa ngozi yasadoki inini ndiruzi ndindiruzi ndakauraya ndikaenda koripa ndauya koripa ngozi muri wedzinza mamukauraya munozwisisa hamusizwisisa zvinotaura muri mudzinza aiwa hamusizwisisa vese vari kubudirwa ngavauye vamwe vacho vari kubudirwa wane dzimba dzabuda kwete uri kubudirwa wane dzimba dzabuda ndidzo tiri kuda kuti changamira dzimba Pamusoroi. Pamusoroi. Ndipeiwo nguwa yangu. Tiite basa rangu. Handizvoba. Machembere mutauriro wauri kuita wakanaka. Pamusoroi. Pamusoro iyi. Eh, pamusoro iyi mupurisa wamambo. Nhau iri panapa ini ndinoda kukuudzai chokwadi. Tinoda kuti tibate dare rinopera urwere uhu hwekuti hoyi hoyi hunyarare. Nyaya dzengozi handina kudzitanga panapa nhasi ba. Handizvoba. Wanadangarembwa wakasvikira kufa wachiramba panapa wachiramba asi yakalipwa marimwe zura panapa. Wari panapa tinawo panapa. Ndinozviziwa izvi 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 taneta nazvo. Asi chokwadi chiripo tida kupa wana gwara nekuti awasi kutarisa ba kuti wamwe wana waakubudirwa wana wadiki wana wezvikoro. Mwoyo wemunhu akabereka Kana usiri bhinya, kana usina mwoyo weumhondi, unofanira kufunga ukatarisa mwana uyu wofunga kuti orit ndeye baba munini, asi zvaari kuita upenyu hwake huri kuendepi? Saka inini sababa ndiri kudii? Nyaya dzengozi idzi ndikadzivhura mushe mushe, wanhu wari kupera kumonywa nengozi yenyu newatorwa wari kufa nengozi yenyu wari kubudirwa nenyaya dzenyu muri kuti imimi mweya yawo yakarara pasi mbuya ah, ah, ah. Nyaya yabuda iri kutaura pamutorwa vaita nharo handiti ka ndaichitaura kuti ndakukuurayirai mutorwa handizvo vaita mazuva aya mairi mutorwa vafa anorara pasi Dzinza iri ngarisavhaire. Ndinobonga. Ngarisavhaire munyika yamambo Mutasa ndinobheja ka 50. Nyaya dzengozi dziri mumusha menyu haisi one. Musavhaire muchadzoka madzoka pano nenyaya dzengozi dzenyu dzakudhuka uku. Chandakaita kuti mupise jongwe riya ndechekuti makati nyandura zvese zvibude pai pachena. Izvozvi harisati ratanga ba. Achiri makuseni imimi dzinza muruti makwana mdara hamusatiba tida kusimudza dzese neidzi dzamauraisa muchiita nharo mozonyatsa kuziva kuti ukaona mwana uyu wemunin'ina wako ari kubudirwa mwana wako ukaona mwana weuyu ari kubudirwa mwana wako uri baba uyu ndibaba akaona wako ndi mwana mwoyo iwoyo ngaugare pakati penyu kunatsa kana kutadza nzwisisai dare kuti dzinza renyu rakatadza rakauraya mwana rikapereka kwamakapereka ndimuri kukuziva imimi hatisisu ba isisu zvekuti iwewe wanga uripo ini ndandisiripo asi uyu anga aripo asi mumba menyu muchangobatana hakuna munhu akaripa ngozi ari hwani and haifi yakabuda mumba mayo inoenda kwababa munini kwemukoma kwemunin'ina ndokwainobudira kuti musanganise chinyi misoro kana machembere ese ari panapa wanondipuputira zvandiri kutaura izvi saka mungakwire henyu mumuti mounza n'anga 500 asi chandinoziva ndechekuti sadhoki muchamulipa chete muchabonera zvese zvatiri kuita izvi kakuvhara misha kuita sei muri kupedza nguwa nekuti mhuka yamuruvhara haivhariki Choka, choka akandonivhurira gate nibude. Umwe shawilo. Tichawanda mashawi. Musi uya uya. Musi uya takaita nharo. Tawanda. Paya paya zvazviri Tawanda. Ndizvoka. Eh, Pataita nharo. Izvo zvabata pamwana wemukomana. Eh. Anga ari kubasa hameno kwaanga ari uko. Auya muhoi hoi ndizvoka. Goma ishando. Tiri kupinda uko. Forget ilipi forget. Iko uyo imbo uyo forget forget anonzi goma nesando. Uya kuno. Simuka umira apo. Utaure. Kuno ku forget iko. Taura dai rese ruzwa tokandigoma nesando kuti majada abvume. Igoma ishando. Ipapo ndo pandoti mupatsanure ipo papo kuti imire itaure chokwadi kwete kuti ini itaurire kuti ini ndechandinoziva ndaishandisa. Alright. Uyu aita dziwo barupinda mudare. Ndiye mugaisi. Handisi mugaisi. Handisi ndaigaisa madhezi acho. Ini nditoriwo mwana wemuridzi wechiga. Wo utoriwo mwana. Asi ndiri kutonzi ndandiripo pabasa ripi. Iro. Oh. Ah. Wo ndimi vechigayo. Handisi muridzi wechigayo, muridzi wechigayo ndibaba. Aisha. Baba wenyu akasiya bhazi nderani? Bhazi nderedu. Akasiya umba kuHarare ndeyani? Ndeyedu. Akasiya ngozi ndeyani? Ngozi ndeyedu. Saka uruti. Ndiri kupindura chigayo ndechababa asi zvamai amacho baba vasisipo wakafa chasarira isisi. Ndinofanira kunyatsa kubatsira kuti munzwisise kuita kuti musapedzese mhuri. Eh handisi kuramba. Baba akasiya ndege ndeyani? Ndeyedu ndege. Akasiya umba ndeyani? Ndeyedu. Akasiya ngozi ndeyani? Ndeyedu. Basi akasiya chikwereti kuna mai wako chisina kuroorwa ba. Chinopedziswa nani? Ndisu tinopedzisa. Chinzwa zvinoita ngozi. Inotogona kukuroverera iwewe kuti urwadziwe kuti mufambe muitsvage. Ishuwa. Nekuti uyu anenge amunhu akafa. Ishuwa. Anoita zvese zvese kuita kuti iwewe urwadziwe sekurwadziwa kwaakaita. Ishuwa. Asi pamberi pedare unoramba here kuti dzinza renyu rine mhosva pamwana uyu? Handirambi. Ungarambire here baba wako iwewe semwana wacho wemudumbu kuti haa baba wangu wanga wakachena pamusoro pedare iri? Handirambi. Handimurambiri. Chandinoda kungokubatsira hangu semwana ini handikuzivi handina utsinye asi mukaona zvinhu zviri kudai so nyakufa uyu ndiyani wako munin'ina ka apa zviri mumba menyu iyi nyaya yasadhoki yanga isiri nyaya inetsaba iyi mumba menyu mamakaitirana dai maigara pasi mongonzwisisana handizvo akanatsa neakatadza kana iyeyo akaramba nhasi zve 20 years arundoramba wari kupera ndeyekwani so pane wangani wafa zvawanzwawo zvauruziwa nenyaya iyi wawangani wafa wakusvika kuma 10 14 15 nenyaya 1 mbuya 15 20 nenyaya ipi 1 saka ronza chiremba kuti mutombo wengozi kuudini kuuripa isai soro pamwe moripe ndadzo idzo nhatu iwe iwe kana iwewe uri kupomerwa nenyaya idzi handizvoba uchiiswa zita rako pamwe bambo wako yakasiya ati iwe ndiwe baba venyaya yacho hatichazvizivi ba handizvo anoziva chokwadi chemwoyo ndiwe chinzwa ndada kukupindura pawandibvunza pekujoni pekujoni handina kukushopera ba inini nyaya yekujoni handisi kutaura nyaya yegumba ba ndikutaura nyaya yakataurwa padare rangu ndisina kuidaidza ba ini urunzwa Magumbo yamagumbo yakataurwa handiti yakangotaurwa futi yakangofanana yakanotaurwa nyatoti ndiye iyika yamagumbo yakataurwa uko takaendana nemupurisa wamambo zvikaziva wakachenwa nemagumbo ngekuti kwazi unodanana naye hamuna kuizwa here ndikati igumba iri idzo muri kutukana henyu ndo payakabuda futi iyo nyaya yacho iyoyi zvakanaka eh. idzo muri kuita hohoho makutukana kuchinjana mazwi izvo zvazvenyu izvo handipo bainini tsvina yeusiku handizvo handizvangu ba izvo inini chanoda kukutaurira ubeni musamboitirana henyu mateterwana tsvina yeusiku iwe iwe handikuwengi sahwira handizvoba iwewe neni patiri ka tiri pabhechi paya paya ipapo tichasangana nguva yacho kana yakwana ngatimbopasiya achiri makuseni eh, achiri makuseni bhora achiri mangwanani tiri kuenda mberi ehe isisu tiri kurwa hondo badzi Chakakumbira dzinza renyu ngerekuti nyaya ngaibude pai pachena. Wakatadza wobuda pai pachena. Inini ndaifunga kuti nyaya yaiswa mudare ramambo sekutaurwa kwaitwa kwese uyu ari kubudirwa zviri kuchinja zvichibatapo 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 zviri kunongedza wanhu wemumba Andiurunzwa. Vanhu vemumba kunongedza nemazita asina achanoziva here ndopandiri kunetsana nemi Saka topa saka saka isina chaanoziva basei ndaibuda iri straight ndakaurawa nanhingi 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 unoibuditsa chimbomira chimbomira pamusoro saka ndingabatirwe ngozi yeuyo ba inini ah kana akauraya inini handina kuuraya ba iyo munotaura kuti ndiyo akandiuraya Alright, chimbomira. Pamusoro, pamusoro sahwira. Dangwani mukoma ako yewe. Dangwani ari mukoma ako ane ngazi akatamika yewe nemweshe Moende paise soro pamwe moripe ndadzo mogare zvakanaka mimizi mwenyu. Mira pamusoro pamusoro iyi inini ndega ndambobatsirana newe tidzoke kupfungwa dzako saunepfungwa iya muchose ituzi mutombo unomira dare uda mukadzi Jose ndifamba imbeli iJB ichivapa lodi ibuda lodi itasha mota wakaita hako zvekutogura kapisa itirina lodi zvibude zvezviite zvingani zviite zvingani zvitatu. Zvakanaka. Eh, chimira ndikupindure manje. Chimira ndikupindure sahwira. Chinonzi ngozi inyaya yekuti hauiziwi ba. Makamboripa ngani? Aiwa ngatinyararei. Makamboripa ngozi? Panombotongwa mhosva padare wakamboendawo here sahwira? Ehe. Chinonzi ngozi kana yakubuda mumusha kana kuti mweya wakuuya mumusha unototsvaga kuti ndikatokonya uyu ndiye ane chiki maningi uyu. Mira nditokonye iyeyi uyu. Paanosimudza nharo achifamba maenda Mozambique maenda kumiteyo maenda kupi ndopamunozoenda kubata kuti kune ngozi kumba. Mafamba dzimwe 10 n'anga muchirasiswa 10 years muchitambura uruzwa asi nenharo dzako dziya dziya dzichazoita kuti ngozi ibude pai pachena imimi munharo dzenyu dzamakaita muchibva makaka mukati wedzerai moto pabuda dzimwe ngani taane ta iyo yemwana akabanhwa matundusi iyo yabva yabuda vhu yapo mukoma wako iwewe wauri kuti mukoma wako uyo akasungwa ari kujeri ndiani wako iwe ndi mukoma wako wana baba yenyu akaita sei baba mukuru nababa munini ko kana akaisa pauri iwe unoziva sei ndo zvine ndinoda kuti mutibatsirewo kana ane akaisa pandiri izvi ndo zvinondinetsa kuti inini acho ndikuzi ndakapi ndirimo sei ndisina chandinoziva ndo pamimi mofanira kutibatsirawo ipo papo asi chimira ndibokubvunza mubvunzo hainini mudhibhi nokudhibhisa iwakomana mira ndikubvunze mubvunzo inini ndikauraya munhu nhasi bva ndauya ndisina kugeza maoko babva ndakukwazisa munzira mufi uyo akuteera unobatwa here kana kuti aubatwiba iwe uri mutoro aiwa akada kuvhura pfungwa mbuya ndauraya munhu nyamusi handina kugeza achi nyara nyara ndabonga vandasangana nemi bva chishanu nyara ndabonga bvuri riya rakuuya ndabonga rinokupotsa here wakakwaziswa aripozi imimi uyo anonzwisana nemi nekuti uyo anoti aiwa imimi muri chiremba wangu ndimi munganzwisane naye chimubatsirai mwana uyu nekuti uyu dzinza rese ndakatora ndikati musatema neba urunzwa musadaroba asi nekuda kwekutadza kutaura mhuri inozotadza kuzvidini kuzvibata haanakidzwi baba baba mwana uyo akutadza kunyora form 4 uyo ari kutamba tine tisingakuchidzira tinotodzora kuti musadaro musadaro ndirura mukadzi ndine 3 months kudara ndinotitadza nokugara nemukadzi pamba ndori hoi hoi basi ndinoti izvozvo ichi ichi inini chandakawaudza vanhu idiko idiko imuyangano iyi iyi yashatu idiko achiona kuti vachimuyangano muyangano iyi iti iye izvo muyangano ichozve pangozi kana yakuripwa mombe yabviswa kwababa munini kwamukoma kwamukoma kwemukwambo kwechi tounganidza dzese toendesa kungozi toripa chinonzi ngozi inini handifambi madzinza ndichipatsanura madzinza zvavanodawo handizvo kana nanhasi wese wautorawa madzinza ese amunondiona mumatare ndinotobatanidza iro rawo iri ranga risina kubatana akakubatanidzai manyi manye ndiani apa ndiani hamusi kugadzirai nhau yekwakuya yakupemba mabatanidzwa nani mamune makore mangani muchiri pazvake zvake saka handizivi ndinoitura kune vesahwira uyu nenharo dzake ndizvozvo asi chandinoweneka mudare chandinowaudza wakasvipa wese mudhibhi walimo rangu basa ndapedzai chandinotoda patsaniro tode kureketa chiremba badzi sahwira toda kureketa chiremba vonawo wesawo nemupwerewo uyu uri pano nyamushi yeni kutanga kwangu kuguma muno mundau ino asi chandinode kureketa igwinyiso remene kupwere idzi kuti vasaite mapoka mapoka ekuitirana teterwana tsvina yeusiku ndeireketa kudaropi ndiri kurekete chiinyi ndiri kureketa kuti yewe mupwere dangwani vese avo vari kureketa kuti chibuda mimikando yedu nekuti yewe uri kuzi wakaponde munhu ndo ndau yawainayo ndau vobudisa uyu batanidzai anhu chiremba mirai wauya zvakanaka sahwira pamusoroi mira. Imi wanayo nini munabviwa nayo ni wana munangano madaidzwa mese handizvoba pabva pabuda nhau yakupemba ndizvoka nhau yakupemba payakatanga kulipwa pekutanga makati imba yakapara lipa wega imba yakapara lipa wega ndo zvakaitika ka ndapinda mumusha menyu uyu anga aripo uyu iyeyu wacho uyu adaidzwa ipapo Warume honai nyaya iyi. Zvokuti munhu aita nyaya yake ripa wega zvakashata. Iwewe mangwana mwana wako achadhiraivha motikari. Mbudzi hauna, ng'ombe hauna, watsika vanhu 4. Iwe waisopa mutemo wekuti apara ngozi ngazvionere. Iwe mbudzi hauna, imbwa hauna, awo ndiwo ane ng'ombe awo. Wauraya dzinza. Mutemo wengozi batanai. Ndakamubatanidza newamwe uyu. Iyuyu. Iyeyuyu. Imimi ndiri kunyepa here kuti ndakakuti batanai? Aiwa. Handiti urunzwa. Handiti wazvinzwa. Warupindura nawe wega wega. Iwe iwe. Mira, iwe iwe kana wanga wapindurwa kudaro. Wakadaidzwa mumatare. Paya paya makauya kunopinda kudare rangu. Ndizvoka muri kwasabhuku. Wakandiudza here chiremba? Hama dzangu inini ndandoti ndinzwawo tiri pamwe. Saka inini dzanditi iwewe usadini? Usauyeba. Anokuyananisai pahondo yakadai so ndiyani? Ipapo handinopafunga apa. Asi chandinoedza kuda kuti ndimuzwisise ngechekuti wakati handichabati newe ba. Waifanira kudzoka kuti ah taapamwe. Wakanditaurira here taapamwe kuti ndionobvisa mari. Ndionobvisawo macontribution aurikubvisa. Wakanditaurira here? Daira iwe. Eh, ndakaenda kuchikoro ndibva ndafonerwa chachiri china ndizvo ka ndafonerwa ndiri kuchikoro musi wechina uyo mukomana uyo une zvichena uri urwara musi wemandi uri urwara uri kutaura kuti ndini sadhoki kwaari kugara nekwatiri kugara kwakasiyana iwo ari kuseri dhuze nekwadumba isi tiri kuseri kwamakunike inda ndiri kuchitombo kuchikoro ndobva ndati a uri kuti ndida kuenda kuchikoro ndikati a mukumbirei arege kusvika kuchikoro wakafamba naye wachidzika netara wafamba naye wachidzika netara wasvika panonzi pamarangwanda wakapinda pamba pacho zita rake ririmowo mukati mekuuraya Sadhoki. Wabva ipapo wakaenda paduri pane mukadzi akaona, wabva wafamba wari uratidzwa makafamba akatakurwa achizorodzwa. Wasvika pamashops wakaona uyu mukomana arugaisa uyu akarohwa mukomana uyu arohwa akabva adzika pashop pakwams wasvika panonzi pachideya ende handisati ndasvika uveava ndiri kufamba kubva kuchitombo netsoka ndasvika kubva ndasvika kubva kuchitombo ndakasvika wamakwams wamukati panze pakamboita noise nakwams ndasvika wamukati ndakapinda mo ndobva ndakwazisana naye ndobva ndati aiwa musaite noise ndotanga kukumbira musaite noise ndobva ndaramba ndichikumbira ndichikumbira uchikumbira svika ndakazobata mwana ndikabuda naye tobva tafamba kuya kumba ndakuya kumba takasvika pamaraini pamba pamataxshop ndobva ndambomira bichana ndokubva wamhanya kuenda kumba kwake uyu inini ndasara kumashure wakateedzana nemwana wakateedzana naye ndobva ndasara ndichiteera ndichienda ndakasvika akuenda pashop pataxshop pake abva pamba pamukoma wake kutsika kuenda kutaxshop ini ndakasvikapo takasika kupindira mutakishop ndobva ndakumbira ewo ewo ndapota ndapota zvinhu zviri mutakishop muno mhani zvaabujaba ndapota ndapota kazi a building nderangu ndati ewo ndapota ndapota ngaisiye matambo ndobva tabuda panze ndichingoti budei panze akandifonerawo handidi nekumbokuonaba zvomuri kutanga izvo munozozvipedza here handidi hangu ba ibvapo handidi hangu ba uzozvipedziba ndobva ndafamba kuenda pamba pamukoma wake uyu ndibva tasvika patagara sabhuku ndobva wasvika hatina chatakaita chandaikumbira akanga aritokumbira ndini anitokumbira sabhuku vakasvika obva vachitora basa ravo vachikumbira mwana kuti usadaroba tabva tapfuura the following day chachipiri vakandisendera message uyu handidi nekuzombofa ndakuona hangu mamba pangu ba uyu inini Pakafa baba wake uyu sekuru wangu inini ndini ndakachengeta musha wababa wasekuru inini ndikati ah wakunditi handiri ndashaishei kubata munhu kuti arege kupwanya zviro imhosva here ndobva ndamupindura kuti handifi ndakaregera kusvika pamba pako vada kuona zvaunondiita. Abva andisendera kuti ndati handidi kuzombokuona hangu pamba pakoba. Uye iwe ndakushaishirei nyatsauntaurira vane mhosva yangu chaiyo yandakushaishira. Kaya handidi kuona kusvika pamba pauri kusvika ndepako here kana hapasi pakoba ngepaJoze. Ndobva anyarara. Ndobva ndamusendera message nyatsa kunditaurira pausikadi kuti ndisvike ba pamba pamhamha wako pamba paJose pamba paRuka pamba pa paTomasi nepako yasantaura pausikadi kuti ndisvike haana kupindura ba message yacho ndibva ndasvika vandataurira vana baba avo kuti a ini ndo challenge yandasangana nayo uyu wanditi handidi kuona pamba pandisvike ba asi chaipo pekuti ndirege kusvika pacho haana kuchindidudzira vangu ndakamubvunza haana kundipindura ba zviri kundishamisa nhasi panapa wakuti takamurambira ngaanditaurire pakaramba vanhu vekwamuranganwawo kuti abuja asasvikeba ngokuti isusu tiri kwaduri takaya tiinaye zuva rekuti tichasangana takaseta tiinaye kuti tiri kusangana pani kwamukomba padhibhi tasvika padhibhi takamirira vanhu vese kuti vachadii vachasvika tibva tazozi a ah, sekuru kupemba vati aiwa pamasangana hapana kitchen vambai pane kitchen tobva taenda kwababa asara ari baba saka tichaziva kuti paakadzingwa ko nhekwa murangano wange papi musadibwa apa kani zvanga kutora matibwa here imi ndo mundoshora pese pese ah imi ka imi imi ka imi ka imi imi ka imi imi ka imi riri bhazi chairo chairo handimbofi ndakabvuma ba handimbofi ndakandigona be ndiri kunyepa here Anotaura dai. Anotaura dai na Shiva. Shiva anotaura dai. Anotaura dai. Yedu toshwa yedu sha. Sifa zacho ngataure uripi? Ngataure sifa zacho. Society andakakudzinga ngepi? Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Vanhu wakapandana awo mazwa here? Ah, Wasati watanga kuuya kwamakaita musha ndopamakavabatanidza asi dheti rawakarangana anga aripo akafonerwa musi wechitatu kuti uya tisangane pababa wajei ukapindura kuti arunyatsondida wacho ndiani uri kufonerwa ndisapu mama akakupandana kubva kumashure nenhau dzemasosaiti dzenyu asi tsoka paakamusha menyu akakubatanidzai dai iwe vakataura tsoka ripa kuti tsoka ndikwanisi kubatana vanhu ava nekuti vakanditi hatibatani neweva vakabvumirei kuuya pekutanga tsoka ri musha menyu mhani pamusoro ah, musatukane pamuri padare pamusoro vana sahwira pamusoro iwe sahwira pane ari kutaura ari apo apo iwe uya uri kutaura nyaya yemuteyo uya uya kuno uya utaura nyaya autaura nyaya yemuteyo apo ngauye kuno tateguru uya padhuze ndini ndarewa iroro eh uya padhuze sawira hapana akasungwa nawo maoko ba awanobvira wakarambidzwa kufamba ba wazwa waitofamba nemupurisa wamambo waitoenda kwese kwawanoda wazwa hatina favor hatiwengi munhu ba asi anoda ndikutaurire wakauraya mwana wawo wega wazwa ngozi runetsa mumba mawo wetse chifamba uende fudza rekwako kana dai waruda kukwira ndege kana dai wada kuenda kumiteyo handiti ndeimwe n'anga yauya iyi kana wakada kutsvaga 100 ndezvawo asi waudza kuti tangwe nawe wataura kuti muri mabhinya nanhasi mabhinya hanzi muri mabhinya chienda apa handitye kuakauraya aiende pamusoro imimi imimi mirai mambo warichada kutaura nemi ndoda one one ndizvoka ari kubudiwa negamba romira riri pagamba ndizvoka one ari kupinda opinda wotaura namambo handizvoba kana wasi uda kuripa wamwe wauda kuripa kana wada kupandana hatina kana dambudziko ba wari kunzwisisa wada kupona wauda kunzvenga hondo yerufu nzvengai nhubu dzida kumira kwadzo dzinoti dzinodhonza siyai dzinofamba ngadziite sei ngadzifambe kukubatanidzai kwandakaita handina kusarudza handimuwengi bo izvo ndezvavo izvo nzira yake yaanochera inosvika kwairi kuenda basi ndingazoti panyika yese ini ndichibatanidza madzinza ndozotanga kuwenga iwewe. Ndokumbirawo ndimbotaurawo. Muri wana chiremba ndokumbirawo. Ndoda kuti mu nyaya yenyu tiri kutoinzwawo. But ndokumbirawo mupatsanure. Handisi kuona kupatsanura kwamuri kuita nyaya yenyu ba. Patsanurai kana eh dzinza rakasviba ndiri kuzvinza ndato eh rakatosvipa shuwa. But ndokumbirawo mupatsanure kuti iwe kana muine zvamunogona kuita kuti munya, kana kuri kuvheneka munhu wese movheneka kuti uyu wakauraya uyu wakauraya uyu wakauraya. Tine kakuhwandirana katiri kuita handisi kunyatsoona kujeka kwacho ba. Nyatsai ndokumbirawo mupatsanure kuti kana ari uyu wakauraya uyu anonzi akauraya akatema nesando ndizvo ndizvo ndokumbira mumuvhete vhetai umwe naumwe apa wekwamuranganwa wese ndokumbirawo muwavhete munyatse kuona kuti uyu ane nyaya yake uyu ane nyaya yake uyu ane nyaya yake nekuti tiri kuita mahumbwe apa vhenekai umwe naumwe Apanda matare. Ndazvinzwa. Eh, tokumbirawo. Anonzi matare amuri kutaura. Handizvo. Sisu tabata nhau yamuri kunetsana yekufa kwemwana wenyu. Kana makuda matare, uri kundinzwisisa? Aya anonzi manyi? Matare. Matare anenge akubata imba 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 munhu munhu kusvika pane iwe wacho uri kutaurawo futi eh, saka anonzi matare handizvoba eh, pane zvinoitwa teerera eh. mira haundibatiri panapa kakuti nekuti ndauya pamambo saka ndiitire matare panapa wakumbira kuti uda matare waisa mutetere kuti uda matare hauna handirambi sahwira imimi pamakapinda sedzinza muchiuya kudare kwangu mudzimu wenyu ndiwo wakauya uri pamberi ukauya kopinda mudare randandiri kuita inini ndandosvita dare rekumba kwenyu baini ndandoita dare rekwa duri ndikangoutambira ndikanzwa nyaya dzautaura ndikati hatigoni kutaura nyaya yesabhuku inzwa nyaya dzikutaurwa sabhuku iwewe munhu uyu ari kuuya kunewe taurirana newanhu wako mukazochikokorodzwa ndizvoka saka kana makuda matare zve munotoda toda matare zve handizvo moisa kamutete wenyu kamuchichibata kana muda kuvhenekwa imba neimba zve tingatadza kukubatirei matare wani wani hapana chinombonetsa bapo munobatwa asi uri munzira yekundibvunza chandaa ndigara ndakutaurira mune ngozi uri kubvuma here kuti mune ngozi pamusoro iyi chimbomira eh. uri kubvuma here kuti mune ngozi makaita sei makaita sei ah, ini ana ndisipo aiwa zve ndinoda kubvunza ah, ndinoda kubvunza iwewe kuti muite ngozi chimbomira iwe mira iwe sangana nemubvunzo eh. kuti muite ngozi makaita sei Makauraya chii? Munhu. Wekwani? Ah, Kwanonzi wekwaKupemba, pane wekwaMuranganwa, pane urunzi ani handikuzive wekuNyanga ndozvandirunzwa. Saka pane dzese dziri kutaurwa idzi hapana kana yaunoziva apa. Ah, ndinokonzwawo kuti vanhu vakadai vakadai. Wakambobvunza here wana baba wako kuti nhau yakaparwa natete yemwana achibanha munhu ishuwa here? Ah, ini yandonzwawo ichitaurwa ndeyekwakupemba neuyu sadoki uye ukunyanga ndizi Alright. asi ndongonzwa ichitaura Chinzwa manje sahwira. Usati watsvaga zvakawanda handisi kuvharidzira matare ba. Ah, ndizvozvo Unogara pasi newabereki wako mobvunza nhoroondo yemusha. Imimi pamuri kuenda koitangira ka muri kuitangira panharo ndo pamuri kumhanya koitangira. Asi chandinoda ndikutaurire ngozi dzirimo wanzwa kana mada matare ka munoitirwa wani wani zvakwamuri izvo eh, semhuri handiti ndizvo kai munobatana ka semhuri eh, ndakukumbirawo kubvunza imi mhuri irapa ndiyo ndizvo ka but vanhu vacho wakauraya mazita acho aripo ndizvo but eh, watorimo Eh, warimo. Eh, munotowaona kuti waripo. Ah. Ndikubvunza iwewe, ndauya newe. Aya ndozvandiri kubvunza. Ane muri chiremba here? Eh. Muri muchiremba. Eh, ndiri Saka chiremba. muri kutowaona vanhu vakauraya. Eh, eh, Ndizvo. zvakanaka. Hamba Eh, ndozvandiri kuti kana ari matare acho ngatichibatane isisu tibvu tipinde matare macho zvinhu zvopera tisarambe tisarambe tichingotenderera nyaya yakapusa kudai so vanhu varapa takatopusa vanhu arapa kungo ha ndikutaura chokwadi ngatite zvinhu zvinopera ngatite zvinopera handizoramba ba ngatite zvinhu zvinopera vanhu tongoona Sahwira. zvinopera Pamusoro iyi. Pamusoro iyi sahwira. Teerera. Imi. Hapana munhu auramba matare pakudzinza kwenyu. Muri kuzwa here? Kana muri kuda matare munoisa miteto yenyu yematare toenda basa renyu handizvoba. Muri kuda kutaura nemidzimu yenyu yobuda midzimu yenyu yagara iri kubuda kumba kwani kwenyu handizvoba. Kuti mufambe muchienda kobuda kune murume akagarapo uyu atori matare amaifambira edzinza handizvoba. Ndizvoka eh, maitofamba ka eh? maifamba eh, kutu saka nyaya iripo kana maoda kubatana sedzinza ndakakubatanidzai munochipira wana baba iwe chipirai wana baba kana mapira wana baba mochikumbira nzira wana baba tauda kubatana kuti tiite matare echii edzinza mochibata izvozvo ndozvacho zvatakuda kuti tiite Pamusoro. Itai. Pamnini. Uyai kumusha musi wa 29. Pari kuuya vanhu vese kuHarare. Vese vari kujoni vari kuuya. Mouya. Eh, chingodiwa dare handingongotaura ngemuromo ka. Dare rinoda mari. Eh, ndizvozvo chaizvo. Saka uyai kumusha vana tete varipo vanani. Panapa hatina kukwana. Saka tida kuuya. Uyai kumusha musi wa 29. Imimi communicator ina vanhu varipi? Vari kumba. Kuti vanhu vari kubvisa marii marii. 186 dollars. 186 dollars pamunhu. Takutotaura ruwande ruripo. Alright. Eh, wana maiyo mutotaura wana maiyo mungotobvunza wana mai kuti wana mai muri kubvisa marii. Vana mai muri kubvisa mari. Uyai musi wa 29 kumusha. Takagara tochironga kuti dare tiri kuita rini because tsoka hangouyi kuti tatomubata panapa kuti ngatite dare. Hazviiti. Dare rinoda mari. Ndinoda kukuudzai futi pachena handikuhwandiba. Kana mukada kuunza n'anga 50 mumusha menyu hamurambidzwiba. Wazwa? Muchiwirirana nechi newamwe atimbokurambirii uyu kuti auye sabhuku wakandikumbira uyu ndakamutaura kuti hatimurambi sabhuku ndiunyepa duri aripi ndakautira kuti ngaauye dai ndaa ndisingadi kuti apinde mudare rangu ndairamba hapana zvamunondiita asi handipo handisi chiremba anotaura kuti iwewe uu iwewe uu chandinoda kupona kwechi kwewanhu chete kana ari matare sahwira pamwe tatanga kuonana nhasi anotangira pauriba handitadzi matareba asi ane nzira yawo nemaitirwo anoitwa chete chete kana dai ukada kuti ndianere pajekerere mutori washoma ndaiita matare kwadangarembwa paino waisvika kuma 900 handitadziba izvozvo wanzwa asi handishandisi baba si eh handiti zvido zvemunhu ba ndinoita zvido zvinodiwa nebuwa renyu wana baba waripo wana tete waripo mopirana newakwasha wenyu tinoita matare edu edzinza mowirirana tiri kwaitira kupi ndizvozvo kana muda kwaita mupurisa wamambo aripo mokumbira mupurisa wamambo nasabhuku ngatiite matare edu edzinza ndizvozvo ini ndakunzawo dzangu n'anga 5 handirambi kamani tosangana ipapo kadai tiri 10 uya matoya nehwani makanganisa munoisa futi nemadzibaba 8 Ndazvinzwisisa izvo. Maita basa mupatsanura. Ndapedza nei? Ngatichikumbirawo mbuya. Mbuya. Ngatichikumbirawo. Mbuya muchembere. Semhuri takangoungana panapa. Tinokumbirawo mugoni mutivhenekewo pacheduwo tiriwo panapa. Ah, Ava vati ndinoda mari. Wati ndinoda mari. Saka takukumbirawo mbuya watibatsirawo. Ah, honai mbuya warapa. Ndowandiri kukumbira inini kuti mutibatsirewo mutivhenekewo. Chete muri mhanya hapana nzibuda mari. Eh, chete. Ndo zvatiri kutaura. Ndo zvatiri kukumbira. Ona izvi mukaita noise hazviiti. Ndakumbira Order, order, order. Teerera izvi makumbira ka. Eni hai handiti matare usiku. Ndoda rakacheke nyika. Pamusoro iyi mese chinyararai teererai hondo iri panapa yotaura mukadzi uyu ndione upeta dare mangwana zvinozoitika zvinoitika moti chiremba huna kutaura ba dauti apupure mukadzi uyu zvaari kutaura zviri kupedza vanhu vekwani vekwamuranganwa newatori wenhau waripo kuitira kuti mangwana mukaona mamugomba munhu uyu totoziva kuti chabaisa vanhu ka inyaya yakati handizvoba asi ndida kukubatsirai ini handigoni kuita sikireti ba ndida kuti uyu mumuona uyu Pupura nyaya yauri kutaura vanhu vese wazvinzwe nekuti unorara hako wamonyiwa kozonzi haana kutaura ba. Taura nyaya yako. Inini zvinhu zvaakundiremera of which ndinogara inini ndine ndine mutumbi uri kubuda pamunhu pana Sadoki murume wangu ndini ndinenge ndinaye of which haabvumiba kuenda kunomwe munhu zvine zvaachatozororiba apa akudaidzira kuti ndoda kumonya mutumbi ndikamonya mutumbi bvandamonya zvese nemukadzi wacho ndikamonya izvozvo mozoti ndauya saka ini izvi zvakundiremera ende kurara haarari paasingarara ndaidzoti kuti nemi mhai hamurariba bcoz mukarara ndimi muchatanga achitotaura achitaura kuti kune wauya wane wane tuwanhu tuwana tucheche tutsvuku twakaputirwa mababy blanket eblue mukarara mhaiyo tiri kuya kunokuwatirai ende ndiri kuona twakatobata mapfumo twauya Wanhu waakataura akataura munhu anonzi Kwams naAbraham ini handivazive kuti wanga wari wanaani. Ndakabvunza kuna wandakabvunza wakandiudza kuti munhu anonzi Abrahamu ndiAbuja ndasingatozviziva. Ini ndine 3 months ndiri mumusha asi chinhu chaakundiremera. Horaiti ndakabvunza ndikati inini horai ndomboenda kozorora ndiri kumba kwedu. Kana magadzira nyaya idzi Wangu murume anonditeera handina kumuramba akataura akati mhaiyo mukaenda ndinopedza dzinza rekwenyu sezvo makundingwarira kuti mhaiyo makuenda ndakutanga kumonya imimi saka inini zvinhu zvakundiremerawo nekwamurangano zvinhu zvakutondiremerawo ende ndakutotyawo ende chaakutonetsa ndechekutozi ndikamonya nemutumbi wacho ndobva ndamonya mukadzi wacho mwana wacho anosarirei mwana wandakabereka saka zvinhu zvaakundiremerawo dai makwanisa kundibatsirawo haabvumiba kana kuti vanhu vekwamurangano wamuchengete adaidzira kuti judha akaroora saka kuti ndiende kune vamwe vanhu hazviiti pana baba atezvara wangu naamwene wangu uya tirare kunoku tichiona sana pamwe chete akaramba ndinorara naye ndiri one zvese zvinoitika kana kurugara tinogara tiri two achidaidza kuti sekuru endai munorara ambuya endai munorara ndinosara nemukadzi wajuda tiri two zvinhu zvaakundiremera dai makwanisa kundibatsirawo Pamusoro nyaya ndakukumbira chandaa kukubatsirai ndakubatsirai so chikumbiro chaakuda dzinza iri yabatsiridzo ndizvo ka e, mapedzere andiri murunzwa shona yari kutaura iyi wese wakapera kufa mudzinza mawo umu aitotaura futi so ndaakumonya ndikunyepa here vedzinza munhu bva atofa achibva kubudirwa zvaita izvi pamwe pacho hapaiti two days bva atofa Oboyolanda ataura kuti nhasi mukadzi wake arara arara ari kuita sei auya apo umbowa Toda kamukadzi kane mwana ndiye tinoulaya pamusoro ndasangana nehondo yacho nhasi nyararai tinzwe eh, watanga kuti mudumbu kubva ma 10 ati vatandoti avazi kutaura kuti kwai ma 11 ma 12 ah ndikataura kuti ah mudumbu macho mane ndimbomupa mvura ndimbomupa mvura nesoti kuzobva ipo papo ah ndanoti hosha ichodini irambe ndodini indorambe ndokwira handazomubata handazoona masungiro anga arizwa mudumbu macho ah ndipo apa vati karakati kwazi ungondiziva here ini eh, ndini kupemba ndiwo mabude ako ina ndotomonya mm, panguva yacho for sure maonero ndaita inini ka ah zvasinomira zvakanaka ba ndiwo masangano endaita naye eh, zvandinogona kukubatsirai nazvo pane umwe abvunza arikoko ati zvinhu zvakukwadza wanhu so zvazvii handizvoba ngozi ikaitirwa nharo yakamutswa iine gamba asi ega bana domonya uina domonyera kuchigayo uyu murume wacho ngauye futi atomboona ndomonyera futi uchiga iyo izvi mutsipa wako rutorwadza mubvunze ipapapa mubvunze anokudai nezuro ndakapedza kuti ana sabhuku ndikaonekana nemi sabhuku ndikati ndilomonya munhu wechii mubvunze sabhuku ndopanga monya wacho chii chaitika kwa ndakada monya chitatu. Weuyo ndakada kumonya zuro manheru. Waitwa sei? Taura, taura tinzwe nyaya yako. Matanga norwadza mudumbu. Anozoziva kuti chii chaitika. Mazotomu Ndakazondotaurirwa ngevamwe kuti wakanga wandotiita sewandoswatudza vako. Akaberekwa kubva uchigayo nevarume vakuru uyu. Akaberekwa kubva uchigayo nevarume vakuru. Alright, pamusoro iyi. Inini mhinduro yangu ndinoda kubvunza vanhu vanoita kuti dare iri ridzikame ndiwo ana kupemba ndizvo wana murangano ndizvo here mubvunzo wandinawo inini kwamuri zvinoita kuti nyaya idzi dzidzikame anofirwa ndimi vane nharo ndizvozvo anongopera ndiyani ndimi panyaya iyi muri kuti here dare iri rochidzikama here kana kuti risiyiwe rakadaro pupurai mega imimi Tokumbira kuti timbodzikame tione. Pinduranai tida kuenda pane wakupopota mambo wauda kuenda. Ya nguva yacho hatigoni kusiyai panapa. Handichanzwi. Zvawandisa. Hatita kubvunza kuti tibatsire vari kupera kukuwadzwa wacho. Ini ndowandiri kubvunzira. Sekuru pamusoro iyi. Sekuru. Pamusoro tatuti pamwe wakambodzika mbochika mambo tiri kugadzirira ndozvida tiri kumbira. Ah, all right. Tsoka, tsoka, idya mibango yachayeba. Ndipendere zvakanaka. Ndanda kuti ini nditsvage batsiro. Idya mibango yachayeba shumba. Tikumbire ivo, ivo vazvitaurire nemiromo yani yawo nekuti miromo yawo ndio inosunungura vanhu ava. Ndio iri kusungirira futi vanhu ava. Inini inini sahwira inini ka ndingavachemera ivo vachitaura pfuti. Wanenge uri pfutsaga moto. Saka tinoda kudaira kwavo. Wouya apa, woungana, wokumbira. Kana wari kuti wari kubvuma kana wati wari kuramba uchikumbira kuti aiwa regai kumonya chi wanhu ndopanda ndakuende. Mbuya mbuya pamusoro dzokai kumashure mbichana pamusoro imi mhuri yekwakupemba mhuri yekwakumurangano e, mambo waruda kuziva nekunzwa kupendera kwataita nhau yenyu ndizvo wakuchema nekuti nguva yedu yapera handina kugona kuti nditaure nemidzimu yenyu ndizvo asi pane mubvunzo pane zviri kuitika kumba kwenyu ndii muri kuzviziva imimi Nhau iyi moiita sei? Moikumbirira kuti idzikame here kana kuti muri kuti ngaiende mberi? Ndimi mune mushonga imimi, muromo wenyu ndiwo unobatsira uku. Nyararai. Ndimo waya makamira sana baba. Taurai tisu. Tikumbirawo kuti ngawarege kumomonya vanhu. Tikumbirawo kuti kumonya sitiri kugadzira. Mazoti 29 tiri kuungana kuti tigadzire zvinhu zvacho zvipere. Tikasimbisa kupera. Alright. Pane wairi wakomana wataudzwa iwewe ndoda kuti uzvidairirewo pachezvako neumwe wako anga ari kumashure muzvidairirewo apa tinzwe kuti pfungwa dzenyu imimi dziri kuti kudii nekuti kukaka nharo kwenyu kupfutsa moto kubvuma kupfutsa kana mukandonyepera kufadza vanhu kuno muchienda kumba kwenyu muchitanga kuonyepa makumasitoro kwenyu chinongobaka muripi muri ikweyo zvazvakanakira zviri kuitika kumba kwenyu haiwa nyararai muri kuti ti eh. Batsiro chikumbiro chedu ngechekuti mumbodzikamisepo vanhu mumbodzikamisepo hondo iyi nekuti tiri munzira kugadzirisa zvinhu musati 29 musha wese uri kuungana imimi pamanga murumbonetsana muri kumba kwenyu munonzi nhau iyi makamboibvuma nhasi pabva mairamba zvabva zvachinja magiya anabva ndambobvuma. Makangogara makairamba. Yakaitika ino inini basa iri kana inini inini yangu iri pakuti kana ari baba wakasiya dambudziko iri nandirambi kubva ndinodini tinoikasiya dambudziko rikera tese rapera. Alright. Inini chikumbiro changu muromo wangu wekupedzisira hangu. Ndinokumbira kuti ubatane nevamwe. Nditori tese. Ehe. Kana wari uzvipira kubatana nevamwe, chipinda mune wamwe mweya mutsvene nemuchi. Indagara ndirimo mune wamwe. Inini Gibson hama kupemba wakauya kumba kwangu wakabvuma kuti chokwadi wakauraya ani kupemba wabvuma wakandipa wakadzi wairi wakanditorera wakaya nemari mari wakaya nayo wakandipa mombe idzi nhatu chandoramba ndiri kudzoka musha mawo inhau yebhuku rangu remombe ndiri kurida nhasi nekwamurangano Pamusoro izvo nyaya iri kutaurwa iyi ichokwadi. Pakabuda nyaya yekuti mukoma wangu uri munyaya yekuuraya kupemba, mukoma wakatoshaika. Ini ndini ndakumiririra musha wemukoma. Ndakafamba tikatsvaga, asi kufamba kwatakaita ini kwakuri kungofamba, asi pandakangozwa zita rake ndakatogutsikana kuti urimo kubudikidza nezuva rawigwa Pemba. Ndanga ndiripo. Mukoma wangu nebhinya rakataura mazita kuzobudisa nezita ramukoma wangu. Ndiwo wanga vari muguwa rakupemba kutambira bhokisi kuisa bhokisi repasi. Saka pakazobuda zita rake newanhu mubhuku rekafambana zvawaitaura inini handina kumbopikisana nazvo kuti mukoma anga arimo nekuti vanhu vaititaura kuti Aiwa, zvinyarare ipapo. wari kutoda kunyatsa kuona kuti tasiya tadzikisa munhu mui mugomba saka pakabuda zita rake hazvina kumbonditorera nguva yekuswera kufunga kuti mukoma wangu ndidini Ndakangotaurira wana wamukoma, mwana wamukoma akandipa mari ndikatanga kufamba namhai wake. N'anga yatakanaka kusvika chiremba, chiremba wakataura kuti haamoba. Ndikabva ndadzoka kumba, haana kugutsikana ndikazotora munin'ina wangu Simba haapo hake makanaka. Tibva taenda pan'anga, tibva tasiya n'anga yatakatanga kusvika. Tikazoenda pane imwe n'anga, n'anga ibva yataura kuti munhu urimo. Mbuya ende kudhuze nachiremba iyeye. Mbuya ndakayaiya masoko aunoronza tinenge taita mairi panapa. Chikumbiro changu chachiri chekuti wanhu ava wopeta here wadzime nyaya iyi kana kuti wadzikamise wamwe wari upera uvhiri. Onavo ngavarekete nemiromo yavo. Kubeni tidzikamisirenyi titsvake ndarama nen'ombe dzo kubeni toripa. Alright. Inini chikumbiro changu imimi iya yakaparwa nehama yenyu iyi munoitenda makamboendesa wana makatanga kumboendesa musikana mukuru akabva matora abva aroorwa hatina kutora ibva aroorwa orit ndizvozvo wakatorwa nabhiti makoni orit tatoaendesa tatobvisa zvimwe nehwawa tabika bhiti makoni aibva aibva adini aibva atora atora iyi ndikatanga uchiye kuenda kukoti chienda ndofunga ndakaita three times major taingogumira munzira Kechi4 katakazoenda ndopatakazosvika kwaane Zinata. Wakazotodaidza Zinata. Zinata ndiye akazoita kuti tibude munyaya yacho. Zinata aitaura kuti avo vakaita zvakanaka nekuti Alright. ndo chikare chedu chataiita imimi chekuendesa pane nyaya gibson ari kuti ndakuteera kadhi rangu ezvinezvi makaendesa mwana mudiki ndizvoka Eh, ndida kungoti tikumbire gibson kusaidi kwake Ndizvozvo. Gibson odini odzikama nekuti ndiye musoro uri kutinhira. Taapa kadhi manje. Ehe. Kadhi iri wakabva wauya iwo wakushupana namudhibhisi kuti handipinzi ng'ombe idzi mubhuku menyu ndikuda bhuku rabuda ng'ombe. Mai maikuru mudzimai wamukoma wangu aibva ati bhuku rakaenda nemwana kuHarare. Iye ainaro kunyepa uko. Awo aibva wadzoka kumba kwavo ndokubva wazoronga rwendo rwekuuya kumba kwangu vakasvika vakanditaurira futi nyaya yakafanana naye kuti tiri kuda bhuku asi bhuku rakazi riri kuharare ndikati aiwa hazvinetsi foni ine mari ndibva ndafonera mukororo uzi wakaenda nebhuku mukororo akataura kuti Wari padhuze here? Ndikati ee, nditori nawo pamba pangu panapa. Zvikanzi wataurire kuti ndiri kuda ng'ombe dzangu mukororo. Ah, muri kuzvizwa here wanasa kupemba zvinotaurwa izvi? Zvikanzi ah, zvino imwe yacho yakatofa. Zvikanzi aiwa, yakafa handi yangu ba, ndokusungisai. Tibva tandoti hoo takadaro. Tibva tati gare gare ndopatakatanga patakazotanga kusimudzira futi mwana wamukoma abudirwa tibva taenda futi kwakupemba namukoma. Tasvika kwakupemba takatangazve kuchitanga kuti one kuendesa mwana mwana watakazoendesa mudiki mudiki iye kwakupemba ibva wati dzokai naye munozouya naye adini akura mwana tatambira ngewedu munouya naye adini akura ndopatakangomirira nanhasi zvese takavhura nemambo takati zvese yekutobiki Wamaendesa ane makore mangani? Izvozvi. Ah, mudiki chaiye atozivi kana kuti 8 years. Kuperera. Itai kutozviitawo tiri kuteedzera Alright. vamwe vanga vambobva. Ndinotenda. Sawira kupemba. Ndozviri kutaurwa nehama dzako izvi. Iwe wati kuda kadhi rako. Pauri kuungana musi wa 8 ndizvo ka? Musi wa 29 unogadzisana nawo panyaya yekadhi rako. Ndizvo? Motaurirana murudo nemunyasha. Ndizvo? Ndaidaruka. Ndiyo ndaida. Hmm? Ndinoda mwana wa wake iyu. Wamukoma wangu iye ruka. Ndiyo ndinoda. Noti panhau yababa wacho. Asi utenda nazvo. Alright. Zvino kana usiri utenda ba kupemba ungo ungo unodonhedza tutu. Ndisakana ndakudomonya. Alright zvapera usazouraya. Inotouraya. Imimi wose mhuri kuyanana nenhau idzi pamuri kuungana musi wa 8 wiriranai 29 hazvidi nharo maningi ba munotaurirana mopendera dare mopendera dare renyu topedza dare renyu ndizvo tawirirana here ipapo inini mishonga yengozi zvimwe zvese zvingaitwe mungapiwe nhombo neibwe muchitsitika muidini muidini asi ngozi kungoita zvainenge iri uda mowirirana nayo ndo mushonga Unozoti ndizoti Mukafurirwa kuita ndibate zvisizvo. hangu watorwa ndibate watorwa inhau yawo iyi. miromo yawo ingondipa hasha sawira ingondipa hasha miromo yana humba iyi wakapedze wakatobva panapa izvezvi izvi wachingosvika kudzimba dzavo Here. kupemba umwe akati handimboisine mari yacho umwe akati handisi mari yekuti ndidaidze eh, sekuru mukotsanjera umwe akati handisi dhora rangu vari ngoenda kwakupemba miromo yawo iyi wazvinzwa kana nyika yazvinzwawo kuti wauri pane vana vadiki ine ndaedza kuvabatanidza rangu nendapedza handizotori ng'ombe dzangu chiremba ndichisa mudanga ravo kobhadhira ngozi dzavo ndaedza mudhara kukubatanidzai handizvoba modzika dzakumbira zvakanaka izvi taisunungura chizorora uyo ngauye taure naye Kuitwa uko handisuwirirana nabyo hatisi kuita magurupu pamusoro sawe wakasimba wombarume taurisa ndikuziwe ndiani sahwira wangu ndini Charles Nzou Charles Nzou eunde sahwira wakaitwa sei Charles Nzou ndakabanwa zviro zvangu naPauline Muranganwa Pauline Muranganwa Akandibana. Wakabanwa. Akandibana. Pauline Muranganwa ndiani? Taurai tinzi ndiani? Mwana wenyu. Wakabanwa ubva wafa here kana kuti wakaita sei? Ndakabanwa. Ndikatora mawiki mawiri ndiri mumba ndirwadziwa. Kusvika handichagoni kuita weti. Ndakatadza ndikafa ndakuburitsa tsvina nekumuromo ndisisagoni kuita weti ndikafa ndakafa ndikafa akandibanha akapupura chokwadi parufu rwangu kuti zveshuwa ndakabana asi nhasi hama dzangu dziri kukana. Hama dzangu dziri kurwisana. Dziri kupumhana. Saka ndakabuda kwaMurangano. Saka ndakabuda kwaMurangano kuti vaendese mutete kudzinza rangu vabvume chokwadi. Ndinoda kuenda kudzinza rangu ikoko. Ndiri kuda maporofiti akabudisa mhepo akati mhepo yabuda akanyora pepa rangu. Vana Murangano vade pepa rangu rakanyorwa kuti ndoda kuripwa nembudzi nehuku. Zviriko here? Zviriko here? Ndidzo zven'anga warapiwa. Zviriko here? Vana Murangano vandiripe nehuku. Vandiripe nembudzi. Zviriko here? Ndizvo zvakaitika here wakomana? Zviriko here? Daire tinzwe. Inzwa sahwira. Kwamurangana kuna tete wangu. Pandakagara nditete wangu inini. Nditete wangu inini pandakagara pandutara ndiri. Nditete wangu. Ari mushe kwamurangano. Wana murangano oenda koripa nembudzi nehuku. Zvinoita here kuti waripe kairi? Zvinoita here sahwira? Hazviiti. Pamusoro iwe wari kutaura kumashure uko. Kana tisiri kuwirirana bazve. Kana imi muda kuitawo enyu matare munongoitawo enyu matare. Takuedza kukumbirira kuti dzinza iri ritonhore riende rakanyarara. Kana zvatikuita panapa zvisiri kukugutsaiba munongonyararawo. Kana kuti imi mouya moita. Ndakumbirirwa kuti ngatichidzikamise waende. Handigoni kumuvhara asina kutaura nyaya yake. Handimuzivi autobudawo. Handizvo? Tomumbunyikidza. Ya, pamwe ndizvo zvamunoita. Alright sahwira ndakunzwa. Iwe wati unonzi ani? Charles ani? Nzou. Unobva kupi? Nyanga. Nzou. Eh. Nyanga. Uko. Oh, oh. Bab baba wako ndiani? Tendai Nzou. Mai wako ndiani? Chipo Munembe. Ah, mzukuru wese. Zvakanaka. Ndakafa ndina mai wangu. Alright. Ndakafa ndina mai wangu kana. Zvatiri kufunga musi wa 28 pauri kuungana, chinzwa sahwira. Pauri kubuda muzukuru, musi wa 28 iwe unobuda wobva wataura navo zvakanaka. Ndizvo? Wataurawo navo zvakanaka asi iwe usazo usazotangire mudhara kupemba. Iwe unoteera mashure mamudhara kupemba. Ndizvo ka? Wotaurawo nhuna dzako murudo. Handizvo? Eh. Pamutumbi wakabuda uyu usachaurwarise kana kuumonya kana kuuvhiringidza kuti utadza kugara nemurume mumba kana kuti uite sei usachadaro. Handizvoba? Ndinonzwa sahwira. Asi chiri kuitika tete vangu uyu ndikabva paari ane zvaari kufunga. Ari kufunga kuti kufa kuri nani nekuti hama dzake dziri kukana. WekwaMuranganwa wari kuti kunyepa zvambobudire ipapo ngezvekunyepa havasi kuzviita kuti hanzi imhepo dzawo wachandipa nyati. Hatina kumbobvira tapokana nezviri kuitika takatofonera kumba kwavo kuti ndiyo zviri kuitika pane pamwana wavo. Alright, ndainzwa iyi yatida tiri kumba kana kuti muri paumba takagara patsi semhuri tiibvisawo sori e, panobuda mudzimu wanhu wese anotaura wese anokakanhara anoti dai ngazvibude paneni kana kuti ngazvienda apa mudzimu haunogari pane tsvina pa aa hazviwirirani ba raisi nedhodhi hazvidyizani ba ehe kana une dhodhi pamusha pako kana papi eh, panonetsa kusvika mudzimu asi hakuna musi usingasviki ba sahwira ozoro rako takumbira handizvoba Tazvizwa sahwira. ichizororai homba Tazvizwa asi chikumbiro changu ndoda kubuda ikoko kwaMuranganwa pane mwana waMuranganwa ndizvo ndiruda sahwira. Ndoda kuzorodza atete wangu ndizvo ndiruda. Aiwa ayo ndinokubvumira iyo Ndizvo ndiruda. Aiwa bhora mberi. Asi ndichatanga ndaenda kudzinza rangu. Ndiri kuda wese waibatsira nyaya yangu wobudisa pepa rangu rakanyorwa. Kuti tokupa Kutangira huku. ipapo. Kutokupa Ndopa huku ndichazo. nembudzi. Alright mudhara pakanaka ipapo. Munoenda ikoko wapedza. Unosvika pamwe pekubuda wakawanda. Kana pamuroora futi zvinoita. Ikoko kumba kwako. Ko ndingakudii? Aiwa zvakanaka zvibviri. Mutorei, mutorei, mutorei abve mudare. Tsvakani venzvimbo. Imwe hondo iri kukana kuda kupinda futi iyo. Uri kudaiko pamutorwa? Eh? Chiko chiri kunetsa, uri kudeiko pamusoro? Eh? Ah ah, taura nyaya yako. Tinoramba tichipedza nguva tichirwa. Taura nyaya. Uya. Kana unoda kubuda uchitaura chibuda utaure. Buda utaure chii. Buda utaure to. Hmm? Eh? Dai makamera waibatwa mahoi hoi zvaifamba musina. Nemukundotekenya badzi muda ndoita zii. Mufanira kubudirwawo imimi. Vanozonyepa nekunyepa futi. Ndipo foni dzakanaka idzi. Pamusoro yevabereki kana zvichizotaurwa handiti madziona kuti mhepo dzese dzandataura nadzo dzakasiyana haisi mhepo hwani ba kunonzi anoisa mhepo kuwanhu handisi mhepo kuwanhu ba dzakasiyana idzi iyi iri yega iyo iri yega muri kuzviona chitaura nyaya yako uri kudii aiwa chimira utaure nyaya yako nyaya inotaurwa taura nyaya yako taura nyaya yako tisu hmm? aiwa usa ah ndisida kukana newe be ndisida kukana newe be Uri kudii? Hmm? Hamutizivi. Hmm? Hamusundizi here tsoka? Aiwa, ndisati ndakuziva. Ngatiziva. Hamusundizi here tsoka? Ngatiziva. Hamusundiziye here tsoka? Hamundiziye here tsoka? Nhewa hamundiziyi. Hamundiziye here tsoka? Hamundiziye here? Tinoda kuzivanazve. Tinotaurirana. Ndingana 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 ndingana. Kana ari musimboti toziwana kuti ah ndisimboti. Ndiri humba ina ndisi simboti be. Ndiri humba ndisi simboti ba. All right. Humba. Humba upi wacho? Ndiri sardine. Ndakagomwa nesando kugosi kwangu ini. Ari kuramba forget anozviziya. Ari mwana mudiki akatumwa ndibaba wacho. Anozviziya kana bhuja anozviziya majada. Kandiuraya. Mukoma wacho aripo, mukadzi mukadzi wacho aripo apo mukoma wacho. Ndakaurawa ndiJohn naBhuja. Wakawanda itiko rufu. Wani ndiye arubvuma. Inhando iyi. Handirari. Handisi kurara tsoka. Wakaita kwakandimutsa. Makaita nhewa makandimutsa. Aripo madzisahwira hatirari bai. Oh, yeah. Idiko. Hatirari. Tsoka. Oh. Idiko. Tsoka. Iwanda. Tsoka. Ish, Oh, Simboti. Eh, Makazvita. Chimwe nyaya zvachauya nemota. Makazvita Simboti. Zvachauya ndiita ndini mukuru ndinokupa ka kapishi kemoyo. Tsoka. Izwa ya isaiti muchaka. Ikale kale paya paya i grade 7 iulayo igoma nshando. Ati mucha ati pachi magiant. Saka tasvika inyuma machishi natakatomuka apa. Ndakamuzoya yangu panapa kuti tazoya panenge anga kachibhebhi kachava pishi akachaita ana shadi 5 masahwira. Saka mangwani manje timoshera kwamakuninga tihoya ipisha moto machishi itenga mainayo ipanji. Shopu takavhura ngedu ine zita redu. Ipisha itenga machishi choka. Itori shoma iyi. Imwe yetinga dhingi choka iti mucha. Makazviita newa. Simboti. Ah. Kuna uri kutoti hapana chamuruziva ba imi. Kuna uri kuti munotengwa. Choka Varutamba. kumba tipe chimwe chigiant chamakatipa chiya mutipe chimwe chihwani pane chimwe chota pane chimwe chibhebhi cho tido chatidosheya kwechi akanaka chewapana tidoita 5 saka pane chigiant chiya chiya mamati ichi pachina chikuenda nacho tiwa nematurusi two wane mane mazama Endine wana awa. Watatu. Asi handina. Mutombo dondomira. Wakamira kudai. Utoda mukadzi. Choka mutombo dondomira Kwai kwai handikudaro ratsoka pane kuti dotengwa. Ine mazama une une mazinongo. Ngatichiwirirane Une mazinongo. Izoro reba tsoka. Regai ndinzwise dare renyu. Izoro reba. Ndinozviziva Izoro reba. kuti pawakamutswa Izoro reba tsoka. wakapiwa magamba ekukana nawo. Izoro reba tsoka. Vakomana vanenge vakubuda Izoro reba tsoka. nekuti ivo vanenge vachiita nharo Izoro reba. kusvikira yakwana timu. Ndinozviziva kuti muri 24 Bakila. Izvo. Asika Kwazi mirai. Tsoka. Ah, teererai kakomana. Tite matiso ka. Chinyararai. Chimwe nyaya izvo. Chinyararai. Izvozvi izvi ka. Chinyararai wakomana. Kana tamboti ngatinyarare ka. Pane zvandada kukuudzai. Musaende kokana nawo ba. Ndizvo. Ilamba choka. Eh, chimbomirai. Igoma shando grade 7 June July August September danyora grade 7 choka. Danyora grade 7 choka anogomele yonesa. Chiripo chimukadzi chacho chirununudzira chimukadzi. Tutoenda kumba wondondoyatiuda tichaenda kuwana apa zveshe takachiya 1 2 pacha ti pacha tinganganchika pacha 2 choka ndinotowanda chingonyaya choka ndinotowanda choka Ah, choka kuzoya ndiko tichizoya baba Chimbonyararai kani. tizizorora bwa toda tiyane chiri chedeshi Ndoti vakadzi tinotiununudzira icho tucharipo turipa ngatiuye tingoda wabila icho ucharipa iwe wazvizwa ndosaka tati kuhira vana wako duzvi chimwe chacho chamuriona chirako izvi chitete chacho hachisiroorwa hachisiroorwa icho Chinyararai, chinyararai. tanyarara tsoka tanyarara Pamusoro iyi, pamusoro iyi. Ndinorwadziwa, ndakafirwa nemwana wangu nemazuva. Pamusoro iyi, chinyararai, chinyararai. Makasvika makati takaromba. Pamusoro iyi. Iulaye nini wo murume wako Jose iulaye nini ifamba imbeli iJP iloti ndinourayiwa. iwe inini iwe iwe tambo murume wako Saka uri unonudzira ngozi yemurume wako izvi. Uri unonudzira ngozi yemurume wako nyarara. Nyara uri unongedzani. Uri unongedzani. Uri unongedzani. Mira tiboshinge tikumamise zvinezi. Sekuru, vafanototeramira uri shirikadzi yakunyarara. Tutouya kumba mangwani maye utenga machi Muromo unoenda pasaidhi uyo. Timomiya Iwe nyarara iwe. Iwe nyarara iwe. Tinokumonya izvezvi izvi. Tumukia mota, tumukia mota choka, mai we, tumukia mota, tinomia choka, tumukia mota, tuchukira kumba, tumukia mota, tiyaiba, tumukia mota, tuchukira kumba, Tinomukia mota Chiteerera. tinomuka takudzokera Nyaya iri kumba kutsvagwa ka kunotsvagwa kunzi vanhu varwe hatiyaiva choka mitumbi ione kusungiswa ende kunywa ndiko kwatinotoita tikasvika kumba choka kana ndiri kutaura unonyarara chinyararai kuti nyaya iri kutsvagwa ka nezvese zviri kuitwa izvi inini ndiri kunyararidza kuti mudzikame Ngatipe mazana matatu ichinyarara izvi teererai inini inini chikumbiro changu ndechekudai makaga imi imi mbuya imi kana muchitonga murume tongai kumba kwenyu bvai vafutse Tusvikotomamisa kumboyu Musadaire zviri kuno pasi Karunudzira futi murume wacho. Shit. Titosvikotomamisa kumboyu totamba kumba kwenyu kudonako zviri nani tosvikotomamisa kumboyu totopedzerwa nguva dai totoenda kune rimwe basa so chii chamatipa orit chamuri kuti gwe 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 totonyararidza kuti zve zvinyarare wana wenyama Riba tsoka mukatinyadzamukia mota tutodzokera kumba Ndiri murudzoka kumba kwenyu. mangwani shirai kunike imamisa Pamusoro. Aiwa chiniteererai. titoshirai kunike Chinzwai. ngwani Pamusoroi, pamusoroi. Inini chikumbiro changu chinoda iso. Pawanhu ndo zvinoitika. Mhepo dziri kusimudzwa, dziri kugadzira hondo. Ndizvoka? Hondo ndiyo titoda Ah, ah. iwe iwe uramba iwe tora mazino angu Teererai tsoka inini, teererai inini. Teererai inini. Tikuwirirana. Ndoda kuti munditeerere. Ndakutaura zvokupedzisira. Handichaseki. Ndizvoka? Ini ndakukumbira kuti munyarare. Musunungura mitumbi ipi? Nyaya iri kutsvagwa ndoda kuti ndikutaurire mese muchiteerera mambo wodzirunzwa. Nyaya iri kutsvagwa ndeyekuda kusungisa mitumbi yenyu. itomuka inozi Ah, ah, mangwani teerera. Uri kuzwa? Saka imimi ka kana muda undo kana kana imumhepo musingakani muri pano ba ani manzwa tsoka ndiri makati vanhu vachaona inyararai mazwa Ehe. imimi munonyarara wakomana sisu panapa tiri pamambo takunyarara takuonekana zvakadini zvakanaka anorwadziwa ndeakafa ndizvoka anorwadziwa ndeakadini ndeakafa wakomana saka inini chikumbiro changu ndechekuti nyika yese yakuziva zvese zvakuzivikanwa wari kuramba vanoti havana mhosva hatigoni kuwamanikidza ba kana totora demo totema tinopara chii ngozi pamusoro peimwe ngozi saka inini ndaakukumbira rudo kunemi inini ndaakutukwa iulai vanhu vacho Teererai. kashikapisha Eh, teererai inini ndaakutukwa ndiri kutukirwa imimi handizvoba ndiri kutotukirwa kuti mubude pachena Ehe. saka imimi manje Munonditeerera ka? Handizvoba. Munongorwa hondo yenyu muchinyararire, musingapisi dzimba, musinganeri vanhu zvifaiti ba. Vanhu ngavasangane nenyoka, ndizvoka? Ada kupinda mustoro, nyoka ngaimuke yakamunira mwana, ndizvoka? Aiwa ngaitengesewo shuga, ah kana kuri kutsime ocherawo madhumbe, handizvoba? Waendezve kun'anga kopiwa Aiwa, nyararai. Kana kana dziri ng'ombe dzomuka dziri dzingirira huku huku dziri dzingirira ng'ombe handizvoba wozodaidzirawo wega kuti aiwa nyaya yadini yabvondoka saka apa tisida kukana tawirirana kakomana chekupedzisira pamusoro iyi kumba kwa abuja ndiye nditoiko asi unonuvhaira mumba orit hazvina mhosvaba haana mhosvaba iye unoti haana mhosva haana mhosva saka imimi chimbomirai pamusoro iyi Imimi munotsvaga pamwe pekubuda ndizvoka muchibuda futi ikoko kana kuri kudzimba dzewamwewo kana kuri kudzimba dzawo mukabudawo ikoko kana pamukadzi kana pamwana ari kuenda kuchikoro tawirirana tawirirana ka ipapo izvezvetsoka itai kuti kune ava varumboti hatizviziba neturugwauta gwauta tune masiketi tuhwire turitwo chaitwo chaitwo panenge mukosho kwakarutohoira bvatsikika unokovhara kana mwana Choma utotinyaja tiumukia mota. Timutinyaja pana tiumukia mota. Ora chinyara chidzika matombo. Tiumukia mota. Kabhebhi wena.